Hallelujah. Hallelujah. Amen. Mr. Baba niri mwanakuma na niri mwa mzee. Amen. Ndinotwa kufara zvikuru kana madzi chisangana. Zvikuru kwazo tichitaura nezveukuru wa Mwari. Amen. Ndafara futi imi mauya matendero nge muri pano. Maenda chinhu chakanaka stereki. Noti kune vamwe vatoregedza zvavo nekuti anzi kuri kunaya vantoda kunaya asi mvura yacho hatisi kuiona. Haleluya. Amen. Kubva kwanzi Mwari anotobatsira ivo vanozvibatsirawo. Amen. Ivo vanomuda. Haleluya. Amen. Saka imarakidza rudo rwenyu rukuru kwazvo kuna Mwari. Iye anova anotichengeta zvekare. Uye anotipa mweya wokufema zuva nezuva. Iye anotichengeta, iye atotitendera kuti tinge tiri pano nguva dzino. Kukudza mangwanani ano. Haleluya. Tinokudza Mwari yezvikuru. Uye zvemwari ndinomuda nekuti anotichengeta tese tiri pano zuva ranhasi. Haleluya. Nekuti hanzi zvinonzi nyasha dzake dzinogara nekusingapere. Ndisingakanganwe vakuru vedu vari pakati pano. Maprista edu ndinokwasai zvakaringana namba yaMwari nditi haleluya. Ndobva ndauya pane hanzi mukuru wemabhuku. Haleluya. Ndinokukwasai zvakaringana namba yaMwari. Mufundisi apostoli wedu
na maifundisa potso ndokwasa zvakaringa namba yaMwari. Haleluya. Isikakangana cameraman baba vedu vari pano, baba Masi vanotibasira basa guru kwazvo, nekuti kana vasitoripo hazvitoitika. Haleluya. Saka ndinovakwasa zvakaringa namba yaMwari. Tina mai Muvhangeri, tina mai mama edu mai Denere, tinokukwasai zvakaringa namba yaMwari. Haleluya. Nhasi shoko redu tichariwana kuna vaRoma 15, tichaparidzirwa nevaparidzi vaviri, baba mupostori baba Mashindi, tozovharwa nababa muprista baba. Unoona Mwari akanaka amane vadikani, musanete kana kuneta nekuti hanzi tiri vashoma. Haleluya. Nokuti shoko rakataura kuzonanzi pamaungana vaviri vatatu nichange ndava ndiripo. Haleluya. Kureva kuti Mwari atori pakati pedu. Ngatichiimbe ipapo torakidza simba redu, toisa simba redu rese tokurumbidza Mwari. Haleluya. Torakidza zvipo zvedu zvatinazvo zvekuimba, zvipo zvedu zvatinazvo zvekuparidza, zvipo zvedu zvatinazvo zvekuprofita. Haleluya. Ndonguva yacho iyo hama vadikani. Saka ngatirakidze rudo irworwo kuna Mwari. Mwari anotida, Mwari anotibatsira. Ngatiwanei imbo kenyaya vachifanira kugadzirira.
Hallelujah. Ugare vana vaMwari. Amen. Ugare kuti vanotenda. Ugare kuti vatendera naShe. Aiwa, ndinofara zvikuru hama dzangu kana tichisangana pazuva ranhasi. Tichisangana nekuda kweshoko raMwari. Nekuti kusangana kuri pakawanda. Vamwe vanosanganawo pamisangano yavo yepolitics. Vamwe vanosanganawo kumataveni. Vamwe vanosanganawo kumapaki. Vachiita chifambi ikoko. Vamwe vachimwa doro ikoko. Asi imi masarudza sarudzo yakanaka yekusangana panzvimbo yakanaka, nzvimbo yekurumbidza sezvinotaura shoko rake. Yakaropafadzoka nomanyira kuimba yaJehovha. Hanzi makaropafadzwa imi kana vachikuengai nezita rangu, nekuti ucho hwekudenga muchahuwana pakupedzisira. Hanzi makaropafadzwa imi kana muine nzara nenyota yekururama, nekuti zvakanaka muchazviitirwa naIshe wedu Jesu Kristu pakuguma kwenyika. Rugare vana vaMwari. Musazvidye henyu mwoyo nekufunganya maringe neupenyu hwenyu kuti mangwana ndichadyei kana kuti ndichafugei, nekuti Mwari wekudenga anoziva zvose zvamunoda musati mazvitaura kana kuzvikumbira. Kunyange akatikumbirai zvamunoda muchazviitirwa. Kokodzai muchazarurirwa. Tsvakai zvose zvamunoda muchazviwana. Mwari wekudenga anoziva zvose zvamunoshayiwa hama dzangu, mugere pamugere kana muchifamba munzira kana muri kudzimba dzenyu. Mwari wekudenga anoziva zvamunoshayiwa kuti achakuitirai
ati kana uchikumbira uri pakawanda, iye Jehovha unoona zviri pakawanda, uchakuropafadza pachina zvikozoonekwa nevanhu vose. Uyo wakaropafadza rugareva nawaMwari. Saka musanetseka henyu nekuda kwekurarama kwamuri kuita panguva dzino, nokuti Mwari unoziva upenyu hwenyu, Mwari unoziva mugumo wenyu. Rugareva nawaMwari. Kuna Ezekieri 37 rugareva nawaMwari. Ati Jehovha unoziva mirangariro yenyu, uye Jehovha iye unoziva mugumo wenyu, kuti mugumo wenyu chawakaita sei. Chinangwa chake hachisi chekuti imi mutambudzike kana kuti muone nhamo, kwete, asi Jehovha ane mugumo wakanaka, mugumo wakatarisirwa pamuri, hama dzangu. Saka musazvidya mwoyo, kunyange neuwandu mukashamisika dzongwa mawatinakata muri variviri chaivo pakereke. Kereke inenge vanhu vazhinji kwazvo, asi Mwari unenge uripo ipapo, ndo vanenge vatenderwa naShe kuti vasvike panzvimbo iyo. Anzo zvokurwa Mwari, rugareva nawaMwari. Kana ive shoko raMwari, kana uri wekururama, zvirokwazvo hainei nekuti makawanda zvaka torokawo munhu umwe chete, Jehovha anenge aripo ipapo. Hamurangariri here kuti zvirokwazvo Jona ari murenje akanga achiparidza ivhangeri ari oga, hakuna akanga anaye, akatanga kuparidza ari hani. Ziraona murenje unotikadzira nzira dzashe, unomisai magwara enyu. Rugareva nawaMwari. Jona akanga achidaidzira ari murenje achitaura zvokururama kuti vanhu ngavatendeuke. Varume ndokuparidzira zvechiedza chinouya, asi rasini chiedza, asi chiedza chinouya kumashure kwayo. Pakumira kwandakaita pano, zvirokwazvo ndiri mukuradzira badzi, asi kuti vachauya kumashure kwangu iye mukuru sokuti hatigoni kusunungura kunyange bvudzi dzake. Rugareva nawaMwari. Jona akanga achiparidza ari murenje ari oga, vazhinji zhinji ndokutanga kuuya nonyingiriro vakauya futi. Unogona kukombira henyu kuchana ipapo mubatsirwa. Munoyera yera yera, munoyera yera Baba, munoyera yera yera, munoyera yera Baba, munoyera yera yera, munoyera yera Baba, munoyera yera yera, ari munoyera yera Baba, munoyera yera yera, munoyera yera yera, munoyera yera yera, munoyera Yesu, zino munoyera yera yera, munoyera yera Baba, munoyera yera yera, munoyera yera yera, munoyera yera yera, munoyera Yesu. Na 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 na
Zvikati varume tarirai. Wana kakashumira ngavana Mwari. Zvana vapisari varumbidza Jehovha hama dzangu. Rumbidza Jehovha nemutodzi womweya. Kurumbidza Jehovha nekuti yetiye mukuru anofanira kuti arumbidzwe. Zita raJehovha ikuru hama dzangu. Rinofanira kuti rirumbidzwe nechisikwa chose tinoona pamusoro penyika. Haleluya vana vaMwari. Ukaona munhu akaita siko anoramba kurumbidza Jehovha. Anoti asi kuri kunaya rume handingamuki. Ndikwana kupa upenyu hwekuti ufembe iwe. Tianane kupa zvaunazvo izvozvi. Vana vaona vakapiwa niwe. Mbada ugere imomo. Tianane kutendera kuti ugare imomo. Rangarirai zviro kwazvo. Rangarira pawakawa. Umuke. Jehovha akuitira zvakanaka. Ugare vana vaMwari. Jehovha anoera. Tianera. Atiri kukurumbidza pano. Tiri kurumbidza Jehovha badzi. Hatitenderi kurumbidza mumwe munhu kuti mumwe munhu unoera kana kuti munhu unoshamisa. Kwete. Taona Pauro vakati vaita basa raMwari. Pane imwe nzvimbo. Ndokubva Matayo rekati tibayire varume ava. Varume ava zviro kwazvo tinowana Mwari. Mwari aburuke pavarume ava. Saka zviro kwazvo kativabayire zvibayiro. Tivape zvipiriso zvinopiswa. Vakati kwete varume, hamungabayiri kwatiri. Dara isatizi chinhu isu. Kunoenda kuna Jehovha, kunoenda kuna Mwari. Iye wakatuma Ishe wedu Jesu Kristu pamusoro penyika kuti afire zvinhu zvenyu zvose. Iye chete ndiye munofanira kuti muparidze. Varume vakarumbidza Jehovha, rugare vana vaMwari. Vakarumbidza Jehovha. Ngatichitaura nyaya yaJohani Mubhabhatidzi, rugare vana vaMwari. Johani Mubhabhatidzi ari mukati merenje achiparidza sokuuya kwaIshe wedu Jesu Kristu. Anoti atiri kutaura nhasi uno. Johani zviro kwazvo akanga asiri iye chiedza. Asi chiedza changa chiri Jesu Kristu. Saka Johani akataura uno inondiona kadai so ndiri mukuru wenzira. Takamira Kristu Jesu kuti auye. Johani ndiye mukuru wenzira chete. Pake akakura ndokubva apedza. Akati varume chiedza chinouya kumashure kwangu. Munogona kuti muchiteere icho. Ndokubhabhatidzai nemvura. Asi unoona zviro kwacho mashure kwangu. Iye uchakubhabhatidzai nemvura namweya mutsvene nemoto. Ndiye Jesu Kristu. Vauki vakauyawo ipapo. Vakatendeuka. Akati zviro kwazvo vana venyoka. Teni kwakakudzai kureva kunouya. Tianaka kuti zvekutama kuno kwanouya kwaJehovha. Tianaka kunyera iyemi vana venyoka. Kana takunda tichazonoimba Hosana, Hosana. Kana takunda tichazonoimba Hosana, Hosana. Benzi Hosana, Hosana. Benzi Hosana, Hosana. Benzi Hosana, Hosana. Baba Hosana, Hosana. Baba Hosana, Hosana. Baba Hosana, Hosana. Benzi Hosana, Hosana. Baba Hosana, Hosana. Baba Hosana, Hosana. Baba Hosana, Hosana. Benzi Hosana, Hosana. Baba Hosana, Hosana. Izugana takunda tichazonoimba Baba Hosana, Hosana. Izugana takunda tichazonoimba Hosana, Hosana. Mwari Hosana, Hosana. Baba Hosana, Hosana. Benzi Hosana, Hosana. Baba Hosana, Hosana. Mwari Hosana, Hosana. Baba Hosana.
Hosanna, Hosanna, Baba, Hosanna, Hosanna, Baby, Hosanna, Hosanna, Mari, Hori, Hosanna, Hosanna, Baba, Hosanna, Hosanna, Baby, Hosanna, Hosanna. Kana kusika takunda hama dzangu topa chano selemba Hosanna iriko kudenga. Amen. Iriko imba inouya, iriko nzvimbo inouya yachazogara tichiimba Hosanna. Amen. Rugareva naMwari. Tinorumbidza Jehovha tiri kumusoro kudenga tiri pamwe chete naingirozi. Ngirozi dzakaramba zvinokwazi Johana apfugama pamberi pengirozi achida kuinamata. Vakanga asisa kuti zvinokwazo yabva kuna Mwari. Ngirozi ikati kwete murume simuka nekuti inini newe takafanana. Pamwe chete naprofesa unoonaye havatenderi kuti vanamatwe kunamata Mwari oga. Zvino kana ngirozi yakaramba kunamatwa yakuvanhu kwa munhu wezvake anofamba pamusoro penyika anoroora hake mukadzi noita vana anotombotuka mumwe munhu kutesi munhu usina matwa ainzi Mwari wavo vanhingi auke regai kudaro vana amai regai kudaro vana baba zvokwadi muri kusvibisira moto pamuchiri naMwari wenyuye wamuri kutaura iye ndamukangoti Mwari waapostoli vashindi vativangamisa Mwari haazikani kunozikana Mwari akusorosoro kudenga iye wakazikanenga nenyika nezvose zviri panyika ineyo anoti zviro kwazvo musanyunganya henyu pamusoro pekurarama kwenyu zvose zvamunoda muchazviitira pachena. Zvamunotsvaka zvose muchazviitirwa musina mubhadharo wamunobhadhara. Hapana haunohwani inoitwa nemunhu waMwari. Rugare vana vaMwari. Kana muchida one-on-one zvinokwazo munonotirwa pano pe-one-on-one iyoyo yekunamatirwa moenda henyu nerugare kwete one-on-one muri muguest house kwete. Shoko raMwari haribhadhariswa rume. Shoko raMwari haribhadhariswa rume. Hanzi chingopai henyu sekupiwa kwamakaitwa. Zvinhu zvaMwari takazvipiwa mahara tinofanira kupa kuti mahara kwete kubhadharisa munhu kuti aiwa unofanira kutobhadhara chakati kuti uitire zvakanaka kwete. Hakuna shoko raMwari rinotaura zvakadaro. Vana vaMwari ndokuudzai nhasi kuti zviro kwazvo mukasangana nevanhu vakadaro vanoda kukubhadharisai mari pamusoro pechiprofita rambai. Ndodzonzi n'anga. Simoni n'anga akanga ari pachitsuwa aita zvinoshamisa kwazvo. Saka mamwe maprofita munogona kumanzwa negukuru kwazvo achiita mbiri yechiprofita yekuporesa vanorwara yekuita mashiripiti ose asi dziri n'anga. Ukangonzwa pakungodzibisa chakati kuti uitire zvakati in'anga. Ndokuudzai nhasi muno muJerusarema takatenderana tikati aya varume chechi haipenyu vakoma iya munoita aya isadhoefani yaya kupemha kuya kupemha muchechi haipenyu vakoma. Chechi imba yekuparidza shoko raMwari, chechi imba yekuparidza ivhangeri, imba yekurumbidza Mwari chete kwete kupemha kuti nedziyo inotoimbwa taakura tizvinzwa. Rugare naMwari anzi kupa kune muvharo kunokunda kugamuchira ndiko kukupa kune muvharo kunokunda kugamuchira. Ona kana ukapa uchapiwa ukanyima uchani. Munoona here nzira yacho shoko raMwari ritoripo ipapo rikupa kune muvharo. Shoko rakataura kuti kupa kune muvharo kunokunda kugamuchira. Rugare naMwari hazvina kunzi chimba yemuchechi uchipemha. Nzira yacho ikatembwa yatonakidza chaizvo. Mweya chaiyo hadziridziwe mbavha dzinodzivira vanhu machechi dzichimba nhema. Ndama yacho munoisa kupi? Amune mapemha inoenda kupi mari? Rugare naMwari. Vanhu vari kupemha, kereke ari kupemha mukati umu, kereke iri kupemha kuvana vesangano.
Uzuna muna dzotengwa kwa nomhanya nemota murume akaropafadzwa haana kuropafadzwa ipapo yaipira vanhu mari muchechi kereke yaMwari haipembi asi kana pane zvinodiwa zvinongotaura pachena varume tarirai imba yedu iyi iri kunaya toita sei totenga hedu zvinodiwa ipapo tototenga totopedza ipapo hapana homwe inofanira kugara iri parutivi ichinzi iyi homwe iyi iri kuchengetwa nanhingi rugare naMwari ndo pamunozoona pakuitika zvimwe zvisinganzwisisiki mari dzongota mari hapachina asi vanasangana vakaziva kuti kune mari yakachengetwa kwakati asi unodzava varume hapana mari bhadharai mari yakadyiwa navakuru ndinoda kukuudzai nhasi inyaya yangopindirawo pakati rugare vana vaMwari haisiro nyaya taitaura nezvaipano rugare vana vaMwari yes asi handikakudzii hangu shoko rerugare rugare vana vaMwari Mikaya anonzi namambo Ahabhi zviri kwazvo kune muprofita ari pakati pevaprofita aIsraeri muprofita anoprofita zvinodibohwa kwazvo ndomuvenga zvikuru sei zvikadzataura zvinhu zviropoziti nguva dzose ndo zvinoita kana munhu ari muprofita waMwari ndo zvinoita munhu kana ari muparidzi weshoko raMwari zviri kwazvo haaparidzi zvinhu zvinofadza vanhu asi anoparidza zvinogumbura vanhu asi zvinoponesa kana vakazvitevedzera ukaona uchipadza shoko achapena chama mudenga uri kupadza zvavanoda unongotireva nhema handifaniri kupadzira zvamunoda hama dzangu ndofanira kupadzira zvamusingadi kuti mutendeuke mukuwana upenyu usingaperi pazuva rokupedzisira rugare vanasikana rugare vanakomana tiri vanakomana nevanasikana vaMwari rugare vana vaMwari Jehovha unekuda nemi hama dzangu Jehovha unokudai munofanira kuti mutendeuke mumhanyire kwaari nguva dzose kana une chakunetsa zvino kwazoudza Mwari ndiye anoziva dambudziko rako hatikakudzii zvokuti munopfuma vana amai nanababa kwete ivhangeri yepfuma yende vanhu vekutsvaka mari iti vanhu vatanika kutsvaka mari kwamuri futi varombo vacho kana iri nyaya yekupiwa zvamunoda naMwari muchazvipiwa henyu kana muchinge manamata muchirevesa pamberi paMwari naJehovha tataura kuti anoziva zvamunoda musati mazvikumbira chinodiwa chete kukumbira kwaari uchiziva kuti makumbiriro kwete kungokumbiraje baba ndokumbira mota baba ndokumbira iba baba ndokumbira mukadzi baba ndokumbira murume muna matombo chete uri kukumbirwa iwo Jehovha anoziva zvamunoda zvose musati mazvitaura regai kukumbira samapedzi kumbirai zvakanaka mune zviwani inga makadzidzwa kunamata vanhu zvikati tipei zvinotikwanira tipei zvekudya zvezuva nezuva saka vachitodzova chitoguta vakatonaka pamberi paMwari ndava zvinokwazi inotaura zvakanaka kuna zvirevo chapter 30 vapa verse 8 zvikanzi Jehovha musandipa urombo kuti ndibe ndigosungwa ndigokutukai asi ndipewo zvinotikwanira murege zvokundipa upfumi huzhinji nekuti dzimwe ndinozorasika ndaguta ndikazobvunza Jehovha vari vanhu vakadaroka vari kutorarama izvozvi vakanga vasina kana chinhu ndokubva aya mukereke yaMwari ndokubva anamatiro ake ndokubva aitirwa zvakanaka pakupedzisira anopambadzwa kuti hakwete handiendi handipfegemedzizve ndobva atanga kuta zvimwe vakutomahvodoro vachidhakwa havo vadzokera futi kwatavheni rugare vana vaMwari vakadzobhobho vakutowanzwa paya rugare kumbachairwa kuchina nenyaya yedoro rugare vana vaMwari akutanga kutotaura zvaanoda Jehovha ndianamatai ikoko ndichauya taimbovakuwa rotudze chipostori notuza zvichiprofita zvechipostori chipostori takanga tiri ikoko hapaita rondiudza nemavhesi anenge aitaurwa ipa munhu akagarwa naSatani akarasika panzira yake panzira yaMwari zvaakanga achiita marimwe zuro ashanduka nekuti ava neupfumi saka varume hatikuparidziri zvekuti muve nepfuma yepanyika naJesu anotaura pachena kuti zvinokwazvo tsvagai pfuma yakanaka isingaori isingasakari topfuma yamunopa kuti mutsvage iyoyo
chinopfuma sikasakari chiko ndoshoko raMwari. Kana ukapfeka shoko raMwari ukarurama, zviro kwazvo zvose kukwanira pazvose. Regai kutsvaka zvenyika ino, nekuti zvenyika ino zvose zvinopfuura, asi shoko raJehovha chete rinogara nekusingaperi. Tichatongwa nemabasa edu, tichatongwa neshoko raMwari. Hakuna munhu anofanira kutaura kuti aiwa shoko iri handina kumborinzwa. Mukatiyenda kumatavheni kwavanenge vari vachimwa doro kukuya, ndinonzi chechitoridzwa kuya vachidzinzwa havo. Pakupedzisira kuti aiwa ishe ina handachandakanzwa kwete, wakatozvinzwa ndaa shoko rakataura kutavheni ikoko kwawakakauri. Iwe ukakakavara mwoyo wako. Rugare vana vaMwari, rugare kuno vanomutenda. Ndinofara zvikuru hama dzangu nekusangana kwataita. Regai ndikwazisa vakuru vedu vanotungamirira paevhangeri yaMwari. Rugare vana vaMwari, vaprista vedu vari pano. Tokukwazisa zvakasasanzika imba yaMwari. Tichiti haleluya. Ndinokukwazisazve mukuru, munyori wamabhuku mukuru, rugare vana vaMwari. Anzi mufundisi wamabhuku, rugare vana vaMwari. Ndandarasika. Ndinokukwazisa mufundisi wamabhuku. Vari pano, baba vachabhoko. Tokukwazisa zvakasasanzika imba yaMwari. Tichiti haleluya. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Rugare vana vaMwari. Ndinokukwazisa general secretary ari mukuru, baba vachitika, rugare vana vaMwari. Ndokukwazisa zvakasasanzika imba yaMwari. Haleluya. Ndinokukwazisa zvakare mukuru werwadzano, rugare vana vaMwari. Vari pano amai vedu, amai nenere, rugare vana vaMwari. Akosumudzai ruoko vakone, vari kwasingakuzivi. Ivava too mai vedu, mukuru werwadzano rwose. Rugare vana vaMwari, rugare kuno vanomutenda. Amai tirai zvakanaka naMwari, ishe anokudai. Rugare vana vaMwari. Asi Jesu oti enda kunyika unoparidza Iro shoko kune avo vanorigamuchira. enda unoti Ize vanokuda. Jesu oti Enda munyika unoparidza iro shoko kune avo vanorigamuchira. enda unoti Ize vanokuda. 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 Ishanokudai hama dzangu, ishanokudai mai rwadzano. Ndosaka muri pano. Rugare vana vaMwari, rugare kuna vanomutenda. Hama mufundisi vari pasi muri kuvaona ndivavagira. Rugare vana vaMwari. Ndokukwazisa kusanzika imba yaMwari chiti haleluya. Ndiye mai apostora nai, ajaira kuti mufundisi. Ndiye mai apostora. Ndo aina geme dzaMwari kainyika kai. Rugare vana vaMwari, rugare kuna vanotenda. Aiwa kaka panogonawo munhu anofanira kupiwa nyembe dzake. Rugare vana vaMwari, mubatsiri akakwana. Rugare kuti vanomutenda. Tinotenda zvikuru. Ndokukwazisazve amai muvhangeri vari pano. Simudzai ruoko amai muvhangeri, vanhu vakone. Rai, ndo mai muvhangeri vari apa. Ndokukwazisa zvakasarudzika mumba yaMwari. Tichiti haleluya. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Murambe makashinga paevhangeri yaMwari. Musazodzokera shure. Kunyange zvikaoma, kunyange zvikarwadza, rambai makamira. Rugare vana vaMwari, rugare kuna vanotenda. Amai kamerameni wedu, kamerameni wedu ndiwe arapa, baba vamashindi. Avo varapa vane dhuku yakanyorwa Jerusarema Idzva. Ndo amai kamerameni. Amai mashindi, tokwanisa zvakasarudzika mumba yaMwari. Haleluya. Rugare kuna vanomutenda. Toda kukwazisa vaenzi vedu vari pano. Munoona chinhu chakangonaka so kuti imba inofanira kuvawo ine vaenzi. Mukaona imba isina vaenzi, imba iyo inogara. Saka ndofara zvikuru kuti pane vaenzi vedu vari pakati pedu. Atinge nguva yekuziviswa muchazosimuka zvenyu muchizvizivisa kuti mabva kupi. Saizvozvoonekwa munopindirawo kana pane kwamunopindira kereke. Rugare vana vaMwari. Hapana chakaipa, asi kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Ndokukwazisa zvakusarudzika naamai mose muri vatatu, kubva pana mai ava, pana mai avo, pana mai avo. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Ndichiti haleluya. Nababa vedu, baba Antoni vasvika pano izvozvi, hatokwanisa zvosarudzika mumba yaMwari. Ndichiti haleluya. Maita zvinhu zvakanaka kupinda mukati meimba yaMwari saizvozvo. Ndo zvakanaka, ndo zvinodiwa kuti neshoko raMwari. Handzi akaropafadza tsoka inomanyira kuimba yaJehovha.
ukakuzopatora shoko ramwari kunenge usikapindipo pakereke ipapo uine kereke unoendawo zvako wakafanira kuti ungomanyawo unze shoko ramwari. Rugare vana vamwari ndozvataita kunyange isu taitotodzero kwazvo kana iri nguva yesu yekuti shoko ramwari riri kutaurwa chiro Saturday chaiyo totoendawo paSaturday ipapo tononzwa shoko ramwari richitaurwa paSeventh Day. Asi hazvino ndokandopindazvo hazvino ndikaenda kuda totendeuka kwete. Asi ukanzwa shoko ramwari richitaurwa indapo ipapo unonzwa shoko ramwari kana usina zvauri kuita tozotaura shoko ramwari nai mumweya tiri vamwe chete nai esino kuchitaura shoko ramwari chete tichiverenga iro riri rugwaro hande rinonzwa shoko ramwari. Rugare vana vamwari ndofara zvikuru hama dzangu mose nekuva kwenyu pano mwari anokuitirai zvakanaka hamusii mazvifunga asi mweya mutsvene ndiakuratidzai nhasi mboendai pakereke iyo pajerusarema munonzwa shoko ramwari muri ipapo munorumbidza mwari muri ipapo. Rugare vana vamwari vadiki vose vari pano tokwanisa zvosaridzika mumba yamwari tichiti haleluya. Rugare kuri vanomutenda aiwa regai shoko ramwari rimboverengwa tinzwe kuti yavhura basa iri kuti kudii. Yavhura basa tinoona kuna vaRoma 15 mazwi makuru aripo gamuchirai vamwe sezvamakagamuchirwa naKristu. VaRoma 15 hadzi gamuchirai vamwe sezomakagamuchirwawo naKristu Jesu. Rugare vana vamwari hama dzangu mose masvikirana nevhesi yakanaka zvikuru tokugamuchirai mose zvakare muimba yamwari. Itirai zvakanaka neshoko ramwari abandoni sunungukai muimba yamwari. Rugare vana vamwari ndokugamuchirai zvakasaridzika muimba yamwari. Mwari ngaakuitirei zvakanaka chidze kusvika kwamaita pano tokuva iyoyi gamuchirai vamwe sezvamagamuchirwawo naKristu Jesu kunyange kwete panopoka asi kudzimba chaiko kwamunobva gamuchirai vamwe kudzimba ikoko. Regai kuita samapenzi ndozotaura shoko ramwari nai kana aona muedzi asvika paatanga tatsaona kuti akambopfeka zvakaita sei akaona akapfeka zvakadangoda kudaro haamugamuchiri atomira patotoda hamaona ndakutobuda iye haana kwaari kuita. Ndozvinoita vanhu vanyengeri vapostora vanyengeri ivavo vanotarisira vamwe vanhu pasi nekuda kwezvipfeko zvaanenge ari kana kuda kukuratidzika kwaanenge ari panguva idzodzo. Rugare vana vamwari hazvidiwi kumwi kuimba yamwari hazvidiwi kuvanhu vanoti tinonamata mwari. Kana uchinamata mwari gamuchira munhu sezvaari sezvaukagamuchirwa iwewe naKristu Jesu. Kana zviri zvinhu zvatinobata panyika zvine maturozi chobva anotati aiwa mudzimai wangu ndakabva kudenga ndisina chinhu pandakaberekwa namai vangu ndanga ndisina kana chatinacho saka zvose kurasikirwa nezvose izvo hakuna maturo nekuti ndichadzokerazve futi ndichizvisiya pano ndodzokera futi kudenga ikoko ndisina kana chandinacho. Saka munobvaira neiko nai vana vamwari nekuti hamuna chamunacho kai hamuna kana chamunacho chora mukati wabhusei asi hamuna chamunacho ndozvitaura shoko ramwari nekuti zvose zvatinazvo tichazvisiya pano zvose zvinobatika namaoko tichazvisiya pano asi zviro kwazvo kana tikaita zvomweya tikatsvaka mweya tikatsvaka Kristu Jesu zvose tichave nazvo tichavapfumi kumusoro kudenga. Makaropafadzwa imi kana muri varombo panyama nekuti muchava pfumi kumusoro kudenga. Munoona here muenzaniso waJeya mupfumi naRazaro kuti Jeya mupfumi akanga ane zvinhu zvake asi zviro kwazvo Razaro anga asina chinhu. Zviro mupfumi zvaakanga ane zvinhu zvake Razaro asina chinhu akanga achidyawo zvokutambudzika achiona hake nhamo ndaakanga achitambudzika panyama kwete pamweya asi pamweya akanga ari mupfumi kwazvo nekuti akanga ane ukama hwakasimba naMwari. Asi uyo akanga ari mupfumi hake asi anga asina chaanacho pamberi paJehovha nekuti zviro kwazvo ukama hwake naMwari hwakanga hwakataramuka akanga ari kure kwazvo naMwari. Saka upfumi hukava upfumi hwepanyama zviro kwazvo hauna maturo asi zvakaipfuma yekudenga. Iye ndiyo pfuma isingasakari isingavodzi nengura goridhe zviro kwazvo remweya. Tora munofanira kuti mutsvage vana vaMwari. Rugare kuno anotenda kana muine zvakadaro kana makakwana pamberi paJehovha saJobho anonzi akanga akakwana kana makakwana pamberi paJehovha kuratiremi mose muchava nerugare pazuva rokupedzisira kumusoro kudenga.
kukwana zviro kwazvo. Muna hapana mwana wazhinji anoramba musoro penyika ino wasasina kukwana. Munoziva here? Kuti mapresident ose amunoona haana kukwana pamberi paMwari. Vatungamiri vazhinji vamunoona maministers ese amunoona haana kukwana pamberi paMwari. Vese amunoona varume vachitatarika murodhi umwe vatadza kufamba, vatadza kuona nzira nekudhakwa, havana kukwana. Amen. Vantu vananzwa nezvitunha ndava kana munhu asina Jesu munhu akafa hake. Saka Jesu akati regai vakafa vavigane, regai vakafa vavige vakafa vavo. Akanga achizviziva kuti vasina Jesu vanhu vakafa zvitunha. Handava kuti muzonodza varume venyu kudzimba kuti uri chitunha, munorobwa zvakaoma. Shoko rinoti mukadzi ngaazvise pasi pemurume wake, sei nekuti anomwa here kuti hamu. Ndiwo akada chidhakwa ichocho. Dai wakanga usingadi chidhakwa ukada ukarega wakamuramba mazuva akutanga chaiwo paakakupfimba wakati aiwa haa kwete ini handidi munhu anomadota Mwari, ndoda munhu unamata Mwari. Asi wakangoti aiwa chauya tichinodzozviona tichidi mukufamba. Saka musazonotaura kuti aiwa muri zvitunha munorobwa. Asi kana mukavarengera shoko raMwari mukavaratidza pachena kuti aiwa ndo zvariri kureva izvi, asi ukamutaura nehasha ndokutaura munorobwa. Rugare naMwari. Tiri kutaura pano pachena kuti zvirokwazvo kana achindudza kunyange ari kufamba hake murodhi ngaazive kuti kana asina Jesu chitunha. Wakatopa izvozvi, hauna kana chimiro pamberi pavanhu naMwari. Unokofanadza wako nebepa rinokupepereswa nemhepo. Rugare naMwari. Vari kwazhinji vanga vachibata basa raMwari kwazvo, vanga vachishumira ibhangeri yaMwari, ndokumva vazodzokera shure, ndokumva vamira vakati hatichazosumudzira time. Vamwe vacho vakatosvika pakutofa vasati vadzoka. Rugare naMwari. Rugare kuna Anote. Vantu vanachibhotara pakuti vanenge vakungotaura havo nhoroondo asi takanamata isusu utaura kuti chikwezi takanamata isu taitsanya isusu ma14 days tiri mugomba. Asi zvino afanana zviro kwazvo nechipepa chelacto chiya chakanyorwa kuti lacto chakanga chine lacto kare asi hachisina chinhu, changowo chipepa hacho charaswa kumarara. Rugare naMwari. Rugare kuna Anotenda. Gamuchirai vamwe sezvamwakagamuchirwawo naKristu Jesu. Rugare naMwari. Gamuchiranai kudzimba uku. Daidzanai nerudo chete. Tinofanira kuva tine rudo nehama dzedu, neshamwari, nevavakidzani vedu. Kana munhu akauya aine nzara, iwe unacho chokudya, mupewo adye. Kana asinawo chokufuga, iwe unacho, mupewo afuge. Kana asina pekugara, iwe unapo, mupewo pekugara, agare. To Jesu patatauzva. Muchataura kai muchiti, tarirai, kuti takakuitirai izvi zibhiriniko, tikakonamisira kupfeka tikakupfekedza iriniko, tikakonai muine nzara tikakupai chekudya riiniko, takakonai makasungwa tikakushanyirai riini. Asi iye unoti zviro kwazvo pamakashanyira ivo vaya vakanga vakasungwa vaya, zviro kwazvo makatondishanyira. Pamakapa vakanga vaine nzara makatondipawo, pamakapa zviro kwazvo vakanga vaine nyota mvura neni makatondipawo. Rugare naMwari. Saka inyaya yerudo iri kutaurwa panguva idzo dzinoti ngative nerudo nehama neshamwari dzedu. Idai vanokuvengai varopafadzei kwazvo, nekuti kana muchidaro munenge muchitutira mazimbe omoto muupenyu hwavo. Kwete kuti munhu akutipfutse gobha neopfutse, kwete mukadaro munenge marasika pamberi paMwari. Rugare naMwari. Rugare kuna Anote. Tozotaura shoko raMwari nai ida muvengi wako. Kana muchidaro muri kuwedzera moto pamusoro pake. Rugare naMwari. Hanzi vachakurovai, vachakutukai, vachikuzvidzai nekuda kwezita raJesu Kristu. Asi imi musadzokera shure, rambai makadii manje makasimba pamberi paMwari, kuziva kuti Mwari unokudai. Rimwe zuva mune mugove mukuru wamuchawana kuna Mwari wakupedzisira. Hapana chinoitwa panyika ino chisina mugove wacho. Akaita mabasa akanaka nemugove wakanaka, mabasa akaipa wane mugove wakaipa futi. Vanoita zvakanaka vanoenda kuparadhiso raBaba, asi vanoita zvakaipa zviro kwazvo vanoenda kugehena, kuhadhesi kunotsva nemoto. Ndariko hadhesi rakanogadzirirwa vanhu vakadaro. Rugare naMwari. Rugare kuna Anomutenda.
Virikaitidze. Wanhamba. Kuti Zvino isu tine simba, tinofanira kutakura utera hwevasina simba. Yesu tine simba tofanira kutakura utera hwevasina simba. Rugare vana vamwari. Amen. Rugare kuna anoti ndosaka mutoona pachiitika munhu akadarika mutemo waMwari mukamukereke. Tine nzira dzatinotora dzatinopa nadzo tevedza idzodzo kuti munhu iyeye awanikwe nekutsiurika achitendeuka kwenguva tichizama kumubatsira, asi kana akazoramba achingodzogorodza achingokanganisa achingoramba zvachingodaro ndo patinotenderwa neshoko kuti timunamatire hedu tobva tamuburitsa mukati memakwai aMwari. Rugare vanhu vaMwari, shoko rotitendera kudaro. Saka tinogamuchira vamwe neutera hwavo. Iyemi munosinwa henyu togamuchirai muno. Rugare vanhu vaMwari, nokuti dzimwe nguva muchatendeuka henyu kuna Mwari, Mwari agokuitai zvakanaka. Asi kana mukaramba kutendeuka, imhosva yamunozvipa kuna Mwari. Rugare vanhu vaMwari, hanzi musina doro havana ushe hwaMwari. Ndozvita shoko raMwari, vanosina doro kozoti vanomwa doro every day. Rugare vanhu vaMwari, ndozvita shoko raMwari kuna vanhu vaKorinde chapter 6 zvikanzi vanosimwa doro havana uchenjeri. Musatamba vanhu vakadaro. Rugare vanhu vaMwari, munhu ataura pa munhu anenge ari chiyanje muapostoli, munhu anenge akatendeuka ari mwana waMwari, kana achisimwa doro naye munhu akadaro. Rugare vanhu vaMwari, saka tinokunyengetererai kuti zvirokwazvo Mwari akubatsirei, Mwari akununurei, Mwari akubatsirei kuti zvirokwazvo murege kuramba muchidzokera pachinhu chakadaro nenhongwe dzakataurwa ipapo kuti zvirokwazvo vanopomba havana uchenjeri, havana ushe hwaMwari. Rugare vanhu vaMwari, vanomba havana ushe hwaMwari. Saka tinokunyengetererai kuti zvirokwazvo mweya iwoyo kana wakubatai, zvirokwazvo ukusiyei, Mwari akuitei zvakanaka, akubatsirei kuti kamabato nemweya weupombwe ubviswe pakati penyu. Rugare vana vaMwari, rugare kune vanomutenda, nekuti tiri panyika, tiri vanhu tinotadza. Ndosaka takadzifambai muchiedza muchireurura zvivi zvenyu. Rugare vana vaMwari, kana watadza reurura zvivi zvako kuna Mwari, Mwari uchakuregerera. Rugare kune vanotenda. Rugare vana vaMwari, ndakati kana muchingoimba muimbe korasi 1 undatsara ne5 minutes dzoga ndakamira pano. Baba obone sikuchema kwedu, Baba Idzva obone sikuchema kwedu, Jesu makabava mwana wa Mwari, vamuponesi kuchema kwedu, vamuponesi kuchema kwedu, mutisunungure isai majuti, Mwari mubaradze zvose zvinotibata, Mwari mubaradze zvose zvinotibata. Rugare vanhu vaMwari, rugare kuna vanotenda. Hanzi Jesu vakapava ichokwadi. Vanofanira kuti zvirokwazvo kana tatadzira vanotiregerera pakutadza kwedu, asi ngatiregere kutadza nebwoni chiti tichanoreurura kuna Mwari. Kwete ndaunotadza nebwoni zvirokwazvo haakaregererwi. Unotoziva kuti zvirokwazvo uri kune utobuda mumba mako uchikwira kombi inoita upombwe. Unoziva kuti uri kuenda kunoita upombwe ikoko ari kuenda. Uri kuziva zvauri kuita. Zvirokwazvo kutadza kwako hakuna kwakanganwiro zvachose. Rugare vanhu vaMwari, kutadza kwako hakuna kanganwiro. Kana uchitadza nebwoni haungaregererwi, asi zvirokwazvo
Mwari unokuregerera chete kana uchidarika hako usingazivi kuti watadza. Ndatogona kutadzira Mwari nenzira dzakasiyana siyana. Unogona kutadza kuziva kuti zviro kwazvo kuti ugonere Mwari unenge waita sei rugare naMwari. Ndakaambotaura paya ndikati zviro kwazvo uyo David haana kuziva kuti atotadzira Mwari paakaverenga vanhu vake. Kuverenga so namba yevanhu vaitungamira kuti amboziva kuti vanhu vake vaanavo mudunhu rake vangani. Zvakamurovesa neshambo, zvakagumburidza Mwari izvozvo. Rugare naMwari. Saka dzongwa hautozivi kuti zvauri kuita izvi uri kugona here kana kuti uri kukoniwa. Saka zvichinzi unofanira kureurura. Pamunamato atinoita uya munamato mukuru kuti mutiregerere zvivi zvedu Mwari. Nai sekuregerera kwatinoita vanotitadzira isu. Unombori munhu akaita sei kana usingagoni kuregerera munhu anenge akutadzira. Uzoratidza kuti Jesu akuregerere, Mwari akuregerera zviti. Kana usingagoni kuregerera mumwe, Mwari agoni kuregererawo. Kana uchigona kuregerera mumwe, Mwari unokuregererawo. Ndozotaura shoko raMwari. Fambiranai nehama neshamwari. Ndoshoko raMwari zvariri kutaura pano kuti gamuchirai vamwe sezvakagamuchirwawo imi naKristu Jesu. Munhu nemunhu pautera hwake kaagamuchirwe saizvozvo. Mumwe wakewo unononokawo kuuya kutemberi yaMwari. Ndokutera bvacho mugamuchirei zvakadaro. Ndozotaura shoko raMwari. Masukira ane chapter yakanaka chaizvo. Hambai mujongo. Ndonguva ziyai zvakasaridzika mumba yaMwari. Ndichiti haleluya. Rugare naMwari. Aya pamwe nyaya yekuti vanenge vazokanganwa kuti chechi inotanga nguva inai. Zvinoitika izvozvo. Unogona kukanganwawo kuti chechi inotanga nguva. Saka zvinonzi vagamuchirei nemuchena hwavo ihwo hwekunonoka ihwo kuya kuchechi. Vagamuchirei vakadaro. Togamuchirai zvakadaro muimba yaMwari. Zvokutogona kwamatoita kutoranga kuti chero nguva dzapera regai ndiende. Matoita zvakanaka chaizvo. Mwari unokudai. Mwari unokudai. Rambai muchinyengetera nguva dzose. Dzokerai panzvimbo yekunamata. Munge muchinamata Mwari. Muzive kuti Mwari anokudai. Chero mukaita sei, chero mukaenda kupi, chero mukafamba sei, asi Mwari unoita sei manje? Unokudai. Ndavachisi chinangwa chaMwari chekuti vanhu vaparadzwe. Asi chinangwa chaMwari chekuti vanhu avasvitse pamugumo wakatarisirwa. Rugare naMwari. Rugare kuna anotenda. Saka Mwari anokudai hama dzangu mose. Nekutadza kwenyu kwamunoita ikoko. Mwari anokudai. Munoma hatisi toda vanhu vanogona chete. Hatisi toda vanhu vakanaka chete. Kwete. Dai zvakanga zvichidaro. Jesu akati asina kuuya panyika. Jesu akavinga vatadzi kuti vatadzi vasiye nzira dzavo. Rugare naMwari. Isaiah chapter 53 inotaura kudaro. Kuti wakaropwa akatukwa nemavanga ake tarirai takaponeswa. Rugare naMwari. Wakatakura matenda edu ose, wakatakura mhosva dzedu dzose. Rugare naMwari. Rugare kunanotenda. Muimba akaimba watakura here kupa Jesu ikoku usikuipa akwa chokwadi ukaripa here imo osa Jesu chokwadi isimosa aya unai baba ita taregerwa ereita taponeswa chokwadi nezviratso onazva. Rugare kune vanotenda. Rugare vana vaMwari. Tinoregerwa zvivi zvedu. Tinokwazi takaregerwa zvivi zvedu nekuda kweropa raJesu Kristu rakadeuka pakuchinjikwa. Jesu akaropwa, akatukwa, akatambudzwa zvikuru. Zvakanyorwa kuna muprofita Isaiah chapter 53. Rugare vana vaMwari. Akaropwa, akatukwa, akaitwa zvinhu zvakaipa, achipomedzerwa.
Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Zvose izvi zvakanga zvichiitirwa kuti isu tinotadza tigoponeswa. Kana tinge tatenda chete kusara icho Jesu Kristu tigove takaponeswa tose. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanomutenda. Tinoponeswa zviro kwazvo kana tichitenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Rugare vana vaMwari. Vati kune avo vakatenda kwaari vakavapa simba rekuti vave vana vaMwari. Kune vakamugamuchira vose vakavapa simba rekuti vadzi vana vaMwari. Kwete nekuda kuti vanakomana kana vanasikana nekuda kwevanhu, kwete asi nekuda kwaJesu Kristu. Rugare vana vaMwari. Saka kana muchitenda kuna Jesu Kristu muri vanakomana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Rugare kuna vanotenda. Erengai kusumukana patu mumwe nemumwe wedu ngaafadzwe kwakwe pane zvakanaka zvinosipisa, nokuti Kristu haana kuzvifadza, asi sezvakanyorwa zvichinzi, kuzvidza kwaakabvidzwa nako kwakamira pamusoro pangu. Nokuti zvose zvakanyorwa kare zvakanyorwa kuti isu tidzidze, kuti tive netariro inobva pakutsungirira napakunyaradza kwamagwaro. Zvino Mwari wokutsungirira wokunyaradza ngaakupei mwoyo mumwe pakati penyu sezvinoda Kristu Jesu, kuti mukudze Mwari Baba vashe wedu Jesu Kristu nomwoyo wenyu uye nomuromo wenyu. Amen. Tosumukana pa10. Uyezve unoti kuti farai imi vaHedheni, farai imi vaHedheni mose navanhu vake vose, rumbidzai Ishe imi vaHedheni, rumbidzai Ishe imi vaHedheni, marudzi ose ngaakudze Mwari. Isaya unoti kuti mudzi waJesu uchavapo, naiye unomuka kuti abate vaHedheni, naiye unomuka kuti ubate vaHedheni. vaHedheni vachamuitira iye. Zvino Mwari wetariro ngaakuzadzei nomufaro wose norugare pakutenda kwenyu, kuti muve netariro yakawandisa nesimba roMweya Mutsvene. Amen. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanomutenda. Hanzi nevaHedheni vose, farai imi vaHedheni. Rugare vana vaMwari. Ndakapataura zvevaHedheni mukati meBhaibheri, shoko raMwari kwaitaura zviro kwazvo vanhu verudzi rusiri rwechiJudha, vanhu vasiri verudzi rweIsraeri ndovakanga vachinzi ndovaHedheni, ndovanzi farai ivavo. Chinamato takazotanga. Rugare vana vaMwari. Chinamato shoko raMwari rakabva razadziswa zviro kwazvo pana Koriniyo mabasa 10. Rugare vana vaMwari. Mabasa 10 ndo zvainotaura. Rugare vana vaMwari kuti Koriniyo zviro kwazvo vakapatiwe munyengetori yako nezvipo zvako zvadzikwa naMwari. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanomutenda. Ezvi Mwari unokudai. Farai hama dzangu, mubarisise, mugamuchirane zvakanaka mukati medzimba dzenyu, mukati mekereke yaMwari. Musati Mwari unokudai sezvamuri izvozvo nekugara kwenyu kwamunoita. Nyengeterai zviro kwazvo nemwoyo wose. Nyengeterai muchirevesa pamberi paMwari. Muzive kuti Ishe anokudai kana muchiita zvakanaka. Zviro kwazvo hamukatongorasiswi, asi kana muchiita zvakaipa, kurobwa nekutukwa kuri munzira yenyu. Rugare vana vaMwari. Kana muchiita zvakaipa, kana muchidarika mirayiro yaJehovha, zviro kwazvo ndokurumbidzai iri shoko kuti gehena rakakumirirai kana muchiita zvakaipa. Asi kana muchiita zvakanaka, zviro kwazvo Mwari unokuitaiwo zvakanaka. Kana muchigamuchirana zvakanaka, zviro kwazvo Mwari uchakugamuchiraiwo panguva yekupedzisira. Icho ndi Jesu Kristu akuitirei zvakanaka, nekuti iye umene unotigamuchirai vamwe. Rugare vana vaMwari. Iye uchakugamuchiraiwo muushe hwaMwari Baba. Rugare vana vaMwari. Kana tichiita zvakanaka, kana tichirevesa, Mwari uchatiponesa. Mwari uchatitungamirira pazuva rekupedzisira. Tisava nemugove, tisava nemubayiro wakanaka pazuva rekupedzisira. Esiwe kuti chingotenda chete kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari tichaponeswa pakupedzisira. Shoko rakatenderwa kuti risvike kwatiri zvatakanga tiri vanhu vakaraswa, asi tarira zviro kwazvo takazosunungurwa nezuva rekupedzisira. Yaishiwa kuti Jesu Kristu paakatifira akati zvapera. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Akati matambudziko ose aikunetsai apera. Hondo dzaFarao dzaikunetsai dzapera. Mweya tsvina yaikuteerai yapera. Hamuchazoionizve kana muchitenda kwaari chete.
rugare vana vaMwari, rugare kuna vanotenda. Ndambotaura ndikati zviro kwazvo ini ndakafanana naJohani, ndikaputika diki kwazvo, kanorira zvikuru kasi kanorira zvikuru diki diki. Rugare vana vaMwari ariko ari kuteera kumashure kwangu, achapedzisa iwe ribata. Rugare vana vaMwari, muunze shoko raMwari, murarame. Rugare kuna vanotenda. Amen. Amen. Tinamate, titendere, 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 vanamate, vanamate, vatendere, vanamane, vanavatendere, vanavatendere, vanamate, vanamate, vatendere, vanamate, titendere, vanamate, titendere, tinamate, nyika ino inorema, inoda kunamata, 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 nyika ino inorema, kunamata, nyika ino inorema, inoda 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 kunamata, vanamate, vatendere, vanamate, tendere, vanamate, tendere, vanamate, tendere, vanamate, tendere, vanamate, kaitendere, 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 vanamate, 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 vatendere, vanamate, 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 vatendere, vanamate, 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 vatendere, vanamate, vanamate, vatendere, vanamate, tendere, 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 vanamate, kaitendere, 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 vanamate, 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 vatendere, vanamate, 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 vatendere, vanamate, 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 vatendere, vanamate, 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 vatendere, vanamate, tendere, vanamate, tendere, vanamate, vanamate, tendere, vanamate, tendere, vanamate,
Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Rugarei kwa muri wa apostora. Vakagarira kuenda kudenga. Haleluya. Amen. Ivo vadyiwe nhaka yeushe hwaMwari. Haleluya. Ndinokukwanisai mose mumbiri yaishe wedu Jesu Kristu muponesi. Iye atipa nguva yakadai yekuti tinamate, tirumbidze Mwari nemukana iwoyu. Ndoda hangu kupa kutenda Mwari. Mwari ndiMwari vakanaka nguva dzose, uye ndivo vanogara nokusingaperi. Maprofita namadzimambo vakafa asi havana kumuka, asi ivo vakamuka. Haleluya. Madzimambo navaprofita vese vakafamba kare, vese vakafa asi hakuna mupenyu akamuka, asiwo vakafa. Vakamuka nezuva retatu vakati itai izvozvizvi muchindirangarira. Haleluya, haleluya. Asi murege kukanganwa kana moita chinhu ichi. Munofanirwa kuparidza zverufu rwangu. Ndo zvakaitika svondo rakapfuura. Ani nani anodya muviri waJesu anozova nesimba rokumutswa kuti ave mwana, arege kupiwa mwewo uranda, nekuti imi hamuna kupiwa mwewo uranda kuti mufezve, asi makapiwa mwewo umwana kuti muzomuka munzi vana vaMwari. Saka ndine urombo nevasina kudya Paseka. Mukamba izvezvi hamuna kwamunoenda, nekuti hamuna simba rokumuka. Ani nani anofa gore rino iri asina kudya mwiri waJesu? Mwari haanaenda kuti kwava kune korona ka. Izvo hazvikonese kuti mutambo wavo uitwe. Saka ani nani anenge asina kudya mwiri waJesu akafa hake gore rino iri asati adya imwe, haana simba rokumuka kuupenyu husingaperi. Haleluya. Amen. Regai ndikutaurire chokwadi vatende. Ndizvo zvinotaura Magwaro. Zvibvunze kuti ukafa izvezvi unoenda kupi? Hauna simba kari kumuka iwe. Anoti itai izvi muchindirangarira nguva dzose. Idyai muviri wangu neropa rangu. Kana muchidya, munhu ngaave nokutenda achiziva kuti ari kudya muviri wangu, ari kunwa ropa rangu. Haleluya. Zvino paJerusarema toonamata namagweja. Mashirugu. Tinonamata namashirugu paJerusarema Idzva. Regai ndikutaurire chokwadi. Izvezvi tinavo vakarara kudzimba dzavo, vachiti kuri kunaya, kuri kutonhora, havana kuya kutemberi yaMwari, asi kumabasa kwavo vanopfeka marencoat,
vachienda kumabasa, havanonoki kumabasa, asi kuimba Jehovha ndo yavaitawo zvavanoda. Asi ndinoti hama dzangu, itei henyu zvamunoda, ini ndiri pabasa, toita zvebasa raMwari. Kana nguva yedu yakwana, tichabviswa panyika inoyi, toenda kudenga kuna Baba. Baba otibvunzawo patakabata, toita topa mubayiro wedu unoenda nebasa ratakabatawo. Haisi nguva yekutsvaka kuti ndingari kupi. Haleluya. Amen. Umwe anotirega handiende kuchechi, ndokuona kuti vachazondibvunza here. Isi hativi kuzokubvunza isusu. Ariko anokubvunza ndiMwari. Mumwe nomwe anoshandira mweya wake. Regai ndikutaurirei. Pamunhu wani pane vanhu vaviri. Pane munhu womweya, pane munhu wenyama. Munhu womweya ndiye anoda zvinhu zvakanaka, asi munhu wenyama anofunga mfungo wakaipa. Munhu womweya anokuti handei kuchechi chinonamata. Wenyama anokudza kuti iwe kune chando, ungaenda sei kuchinaya kudai, haunyarere. Pinda mumagumbeze kana kuti udzise zvigubhu. Unotodziya zvigubhu, mazuva ano kune zvigubhu zviriko. Haleluya. Obva waridhonza hako gumbeze iroro, uri mugumbezi. Vamwe vari kuzwa evhangeri yaMwari. Regai ndikutaurire zvinobva zvaitika. Mangwana ari kuenda kubasa, ari kudiwana 7 o'clock. Kuri kunaya, kuri kutorwa kupfuura nhasi. Asi anomuka mangwanani, vanotya Murungu akaberekwa nenyama yemunhu, asi Murungu anofa. Murungu haamuki anofa. Hakupi upenyu. Asi kuna Mwari anobachi. Nhasi kuri kutonhora Sunday kudai. Asi mangwana vanenge vari pamateksi vakaita line kuchitonhora kuchinaya. Dai Mwari mandaisa mvura mangwana yaita 100%. Tione kuti vaende here kunoshanda. Anenge akudza 2 cents. Vanokudza 2 cents isingatengana chinhu. Haleluya. Asikachinzwa ikavatendi. Pane nhau iri kudiwa nemunhu womweya. Munhu womweya ari kuti handei kuchechi. Zuva rimwe chete pasvondo. Tinonamatira kuti tirege kunotsva. Haleluya. Tinonamatira isu kuti tirege kunotsva. Mwari vachisika munhu havana kumusikira kuti anamata achikumbira nhamo kuti Mwari ndipei chakati. Mwari havana kukusikira kuti mukumbire, asi akusikira kuti muvarumbidze. Unoziva here kuti ukabata mazuva 3 emutsanyo uchirumbidza Mwari usiri kukumbira chinhu, unopiwa chausina kukumbira chawanga uchishuvira. Amen. Haleluya. Obva wabata mazuva 3 eminamato uchinyengetera uchikumbira kuna Mwari, wobva washayiwa. Paunopedza woona gore rapera, asi takabata munamato wekuti dai ndaona basa, asi basa harina kuuya. Haleluya. Amen. Mwari vari kumusoro kudenga vanokudzwa nengirozi dzinovira pasi nezviso zvadzo dzichirumbidza dzichiti mutsvene mutsvene ngaarumbidzwe. Vanodonha pasi kwete kupfugama, asi ipo panototi ngatipfugamei. Asi vamwe vedu vaita kugarira mabvi, vanotonzwa usimbe. Kudenga kune varume vakakomba chigaro chaMwari vari kuranga ivo 24 vane korona mumusoro yavo. Vanobvisa korona vowira pasi nezviso zvavo, vorumbidza Mwari vachiti mutsvene mutsvene ngaarumbidzwe, nokuti ndiye anogara nokusingaperi. Kunze kwaiye hakuna mumwe anorumbidzwa, nokuti ndiye akasika matsime emvura nezvinobhururuka nezvinokambaira. Ndiye anopa upenyu nomweya wekufema. Iye Mwari ngaarumbidzwe. Amen. Ndo zvavaingoda kuti zviitwe. Ndo saka makanzwa pamunamato uya panonzi umambo hwenyu ngaudii sezvinoitwa kupi? Nokuti kudenga anorumbidza Mwari. Mwari achisika vanhu vakaita kuti vanhu vavarumbidze sezvinoitwa kumusoro kudenga. Asi nhasi uno tiri kunamata namagweja, mashurugu. tinonamata naapostoli vewedha pakunamata. Asi panhau yeSilveri neNdarama akanzi nhasi uno kune Peace Job 300 rand. Number 1. Asi kune chechi yaJefa futi
kune 300 rand kuita chechi yaJesu anosarudza kunotora kamari kekuti akangochinja 100 rand yapera 2 cents. nemadonhero akaita randi iwaya ungatosiya Jesu uchienda kunotsvaga 300 rand iyoyo wanga wadiwa paMwari mukana wake kuti umurumbidze. Amen. Handiti mune mazuva ere amakapo ekuti mushande imi? Ko munoindira ine musi weSabata kumabasa? Ko munorarire mudzimba dzenyu nezuva rekuti munorumbidzawo Mwari zuva rimwe chete? Baba havana kutiomesera isu, vakati mazuva matanhatu ekuita zvamunoda, kuite zvakaipa asi zvakanaka. Asi nezuva iro ungana muchirumbidza Mwari, izuva raMwari. Vakariropafadza vakati dzvene. Tine vapostori vewedha vanoita serious yokunamata kana basa rapera, kana atanga kutukwa nemurungu ndopana kuchechi every day. Zvikangopera chete munamato wake kana washanda akudzokera kuzvinhu zvake munomona kahwani pasvondo. Iye haisi mbeu itsva ingamuka paushe hwaMwari. Pano tiri kutsvaka vana mai vanoberekwa pambeu itsva inouya chibereko chokutanga. Totsvaka vana baba chibereko chokutanga. Haleluya. Toda chibereko chokutanga chana baba vanopinda kuushe hwekumusoro kudenga. Haleluya. Toda ana mai chibereko chokutanga chokumusoro kudenga chinopinda muushe hwaMwari. Haleluya, haleluya. Zvino zvamakarukwa makawanei? Pane musi wamakamatsamira maranzi? Haleluya. Pane musi wakamuka here munhu akarukwa mumusoro akatsamira maranzi mumusoro? Handiri kukoyana nemweya yemadhimoni evanhu vakafa. Akatomuka aine imba. Nowa musoro. Haleluya. Regai ndikutaure chokwadi. Mwari akatisika akatipa bvudzi diki, akati gutsikana nemuripo wenyu wamuinawo. Imi makamhura Mwari mukati Mwari makaita mistake. Toda bvudzi rakareba iroro. Ndobva maenda kuita bvudzi rekunotenga. Ndenda wabvaseka. Haleluya. Amen. Ndokusaka mune nhamo nekuti munotomhura Mwari. Hamugutsikana nebvudzi renyu. Mwari akatozviona kuti vanhu vatema vanhu vakaipa chaizvo. Vanhu vanomhura Mwari chaizvo vakawanda vavo. Haleluya. Izvo zvisaka nototi wakanaka here kana wakarukwa musoro kana kuti wakaisa mazidredzi iwayo. Utadza kurara ukaita wakasunga ngundu mumusoro. Pedyo zvoti ndonamata Mwari. Gadzirai renyu ramuinaro iroro rakanaka rakadii. Haleluya. Hamurambidzwi kuitwa pemu yebvudzi rani. Kana zvanetsa unyati pemu yacho haifitwe gero hakozvo. Kana zvanetsa ugara nedhuku mumusoro. Haleluya. Regai nditaure shoko iri nekuti kune quality yevanhu vanofanirwa kuti vaite chibereko chokutanga kuushe hwaMwari. Vese vamuri kuona ava vanozviita sevakanaka asi vakapfeka bvudzi robva kuIndia kana kuBrazil uko vachitengeserwa fake bvudzi, wobva waona sevakanaka moto wega wega mazimbe waye. Muchitovaona murege kuti vakachena, vaudze kuti uri mazimbe iwe. Haleluya. Murume wese anongova nerasta mumusoro haana ushe hwekudenga hwaanowana, nekuti ivhangeri inoti murume ane bvudzi zvinomunyadzisa. Murume ane bvudzi refu zvinotomunyadzisa. Asi tinovaona nhasi vamwe vaitwa nengirozi yaSamusoni, vakaisa mazirasta mumusoro vachiti nengirozi dzaSamusoni. Nditaurirei kuti Samusoni zvakanyorwa here kuti akanga aine rasta, kana kuti Samusoni akanga aine bvudzi rake nekuti ndo maibva simba.
rake raibva mubvudzi, kwete kuti akanga aine rasta yaiyozwa ane simba, kwete. Tinoenda sei kudenga kana tichine mufambiro wakadai? Imi nenyika kana muchinge makafanana, munoenda sei kumusoro kudenga? Kunengere Samson kudenga here? Haleluya. Kunengere Samson kudenga here? Hakuna ngirozi Samson kudenga. Samson akatotumwa kuzoparidza. Haleluya. Amen. Nomba raswa navakadzi. Nomba ataura kuti simba rangu ndobva mubvudzi. Nomba wamugera nenyaya kuda vakadzi. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Samson akanga aine simba rokuti awaipa vakaziva kuti simba ranga rinobva kupi, asi pakauya nhau inonzi mukadzi paari, nokubva ataura zvese akati simba rangu rinobva mubvudzi. Nobva mukadzi akanga atumwa akanga atengwa, ikanzi mubate mukomana mukangomugera zvapera. Haleluya, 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 haleluya. Zvinhu zvonyadzisa. Haleluya. Muvatendi, ndinoda kuti musiyane nenyika. Kana venyika vachipfeka matrauzi imi musapfeka. Kana venyika vachipfeka mamini imi musapfeka. Nekuti hamugoni kuzovataurira kuti matrauzi akaipa akarambwa neshoko raMwari, kana kuti kurukwa kwakaipa kwakarambwa neshoko raMwari wakarukwawo. Nekuti uri bofu utungambaika rimwe bofu. Mese makangofanirwa kuti muwire mugomba, nekuti mese hamuoni. Asina kurukwa ndiye anoudza akarukwa kuti hazvitenderwi naMwari. Hakuna murume anopfeka mhete, murume chaiye chaiye. Iye hasi murume iSodhomu neGomora mukadzi. Murume ese anorukwa musoro nemurume ese ane rasta, hasi murume mudzimai wavamwe varume. Chasara pari kupfeka drezi, tokutengera kadrezi kepingi netubhusi twepingi, totichipfekai muri amai. Hakuna baba vakadaro. Haleluya. Nekuti vhangeri kuti varume ngavaveurwe misoro yavo. Ndo varume vanonzi vanonamata Mwari. Alright. Hama dzinodikanwa. Ndaitaura nhau yePaseka. Vanhu ngavave neshungu nezvinhu zvaMwari. Tina vanhu vakawanda vasina kuuya kuPaseka. Masvondo apfuura. Hama dzangu, nhau iyi ndeyekuuya kwaJesu. Ukafa unoenda kupi? Unomutswa nani? Hakuna anokumutsa, nekuti hauna simba. Haleluya, vana vaMwari. Haleluya, memjoma. Ndoziva kuti makanga makarara kumba, ndimi mumwe wacho. Mukafa hamutswi imi, nekuti hamuna simba rokumutswa. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Ngatitye Jehovha tiimbe naye tumuteerere. Mazwe here anotenda. Amen. Hazvina kunaka here kuti tisangane neuche hwaMwari tiri pamwe chete. Toti varume takakunda nyika here zvinhu zvayo. Satani wainetsa nekuti yakanga iri mbavha. Haleluya. Amen. Tangirai pa4 pane Yavhura basa. Haleluya. Yavhura basa Roma 15. Chokwadi. Mavara makuru aripo. Anoti kuti gamuchirai vamwe sezvamagamuchirwa naKristu. Chokwadi. Fonamba mukati yoti. Yoti kuti nokuti zvose zvakanyorwa kare. Izvi zvandiri kutaura panapa zvakatonyorwa kudhara. Zvakanyorwa kuti isu tidzidze kuti tive netariro inobva pakutsungirira nepakunyaradza kwamagwaro. Izvozvi zvakanyorwa kuti isu tidzidze nokuziva. Haleluya. Nekuti dai zvisina kunyorwa izvi, hakuna kana zvataiziva kana evhangeri yatingadai tichiziva. Asi zvakanyorwa zvinhu zvese izvi kuti tizive. Iyo nzira ndiyo nzira imwe chete yatakafamba nayo. Iyo nzira Baba imwe chete
yatakafamba nayo ndiyo nzira Baba imwe chete aiwa yatakafamba nayo ndiyo nzira Baba imwe chete yatakafamba nayo ndiyo nzira Baba imwe chete yo yatakafamba nayo ndiyo nzira Baba imwe chete yo yatakafamba nayo ndiyo ameni rairo waisete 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 takaraira ibanu bose amakote wapambe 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 makaraira ibanu bose amakote wapambe izvozvizvi mumwe akarapa mubhedha wamakireti aleluya nechigubhu chemvura inopisa asi vamwe ari kuzwa evhangeri yekuponeswa kweushe uchauya umwe ari kuburuka pamubhedha wamakireti izvezvi asi kune vamwe vatiregai tiise mubhedha iyoyo yemakireti iyoyo tirumbidzani kune vamwe vatosiya mafandasi avo vakati tinorumbidzani umwe ari kumburuka tatodonha izvezvo vanogara zvakanaka mubhedha yavo tatodonha haleluya amen regai taura chinhu chehama dzangu pakupedzisira vanhu vakaita kunge matatya vachaya pekohwanda kudai so kutange madzedze so ishe vakuvhara mabhuku eupenyu pakunzi iwo akanga vachiitei poonekwa kunzi akanga ari munyengeri kuchechi aenda nguva yaanoda musi waafunga zvekuchechi ndo musi waanoenda kana kusatoenda iwe kutaura kuti hakuna chinonzi mwari aleluya vanoti mwari tomuda asi havamudi vanoti mwari nemuromo chete asi moyo mavo mwari hamo pakupedzisira hama dzangu dai zvaigona tamira pachokwadi tarumbidza mwari nekuti panoguma kwenyika kuchaitika kwokuti mwari havana nguva yekunetsana newe vanokuvhurira mabasa ako akanga uchiita woonekwa kunzi wakanga uchiitei takaparidza vhangeri takarayira vanhu vose kuti ngaafambewo zvakanaka asi vakaramba kufamba zvakanaka takavarayira zvamakatirayira kuti makatiyo kana vari vakadzi vanongoponeswa nokubereka vana chete kwete kuparidza aleluya aleluya handisi rini handozva kuti munogona kumene shungu dzekuda kuparidza asi kana vachikuparidzisai vari kutyora mutemo waMwari hatingatauri kuti vangapinda muushe hwaMwari vanhu vamadziva vanhu vanotanga machechi kuti vadiwe nevanhu ndozvavanoitira kwete kuti vaite zvinoda Mwari hamugona kushandisika kuti pamwe ndikuparidza asi kuparidza vanhu ndikuparidza nezvaJesu zvinonditsigirira namagwaro
nekuti kana pane anopikisa ndoti vhura rugwaro runotaura kanenge katatu chaiko mumagwaro kuti kana vari vakadzi paungano yekereke ngavanyarare kana vachida kuziva nezverugwaro kana nezvekukereke ngavabvunze kudzimba dzavo. Asi handitenderi mukadzi kuti aparidze pakereke. Ndo zvinotaura Mwari, kwete kuti mutemo wechechi. Mutemo waMwari kwete kuti mutemo wechechi. Ndosaka muchiona tichikunyima evhangeri totya kunorohwa naMwari, nekuti apostoli vakasanzwa naJesu hakuna mukadzi akaparidza. Vakaponeswa nekubereka vana. Kana vachibereka vana vachirambira vari pakutenda, ndopavanozopiwa nhaka yokuponeswa kwavo, kwete kuti muite vana nezvikomba. Amen. Wozoti hani takanzi toponeswa nekubereka, takavanza kupadza saka tikatite vana nezvikomba. Tai vana navarume venyu. Kumereke kuita sei kwaMarange vakati vakanzwa vhangeri zvana naye muwande ndobva vaita vakadzi 100. Asi rugwaro rwatakabata pano runoti mukadzi mumwe chete nomurume mumwe chete, vaviri ivava vachava nyama imwe chete. Asi iko zvino unotora kutonzi kune vaprofita vanoti Erija madhimoni wose waya, nekuti kana ivhangeri ichiti mukadzi mumwe murume mumwe imwe ita 10 vakadzi. Tirikorana mai. Munoziva basa renyu, munoriziva. Munoziva basa renyu. Ramakanga Mwari muti muiti vurai Timote mufundisi. Pa8 ndibva vaverengera kuti vanzwe ipai mufundisi Mike ndianze kumuziva zvakanaka. Rova mugere papo ndozopinda kumufundisi webhuku. Zvandinotaura izvi ndoda kuti kana Mwari vachizondiponesa pamweya wangu, voponesa hangu mweya wangu, nekuti ndakafambawo pachokwadi chavo, ndakatedzera zvavakatema. Hatina kuti tiite kuti tidiwe navanhu vose, tinoda kudiwa navanhu vashoma shoma vakatorwa mubhuku yeupenyu. Ukaona mutungamiriri wako achikuparidzisa, muudze kuti wakarasika. Zvakarambwa mumagwaro aMwari. Hazvirambidzi kuti udze munhu wakarasika izvozvo. Haisi mhosva mujaja. Kunonzi kumujaja kutosvika umudimbura musoro mukanda mugomba, ndokujaja munhu, kutongera munhu rufu, uku kutsiura munhu anenge akarasika. Famba tizofundise kuti vana vamai ava vakadzi naMwari vanofanira kuti vaitei. Yakumbirwa 1 Timothy chapter 2. Simudzai zviso musaisa musoro pasi imi mose. Kandokurava mose nekuti maisa musoro pasi mese. Simudzai zviso mutese kuno. Nekuti hakuna mwana wechikoro anoti tichadzidzisa danza pasi, asi vose adanza kubhodhi. Saka ndo bhodhi iyo rimwe zviri kutonyorwa mumadziro kuti varume vanyengetere panzvimbo dzose. Panodikanwa kunzi varume ivo vari voga vanyengetere, kureva kuti varume ndo vanofanira kunge vachivhura munamato. Asi iko zvino kunotori nedzimwe chechi dzinoti mukadzi anotonzi tangai munamato amai. Varume ivavo vanofanira kupfekedzwa madhirezi. Havana kutumwa naMwari, vari kurwa naMwari, vanoda kuti vadiwe so, nekuti vanodya mari yechechi. Ndosaka vachidaro vanotya kuparidza chokwadi, nekuti vanozoti vanozoimba zvotaurwa mufundisi zvakuti kupa kune mufaro kuno kuna ugamuchira. Vane kandiro kana kabhaibheri vachipemha mari muchechi. Iyo vhangeri yakataura ikati kana iri nhauye kupa ana amai, haina kumbonzi isai bhaketi kuno kumberi uku, kana kuti ndiisai ndiro kuno kumberi. Asi anopa ngaape nemwoyo wake wese. Unoenda kumwe anotambudzika asina chainacho, ndiye munhu waunopa nemwoyo wake wese, uchirega kuudza vanhu kuti amai ava kuchena kwavakaita kana basa ravakawana ndinda kavatsvakira. Unenge watomunyengeri Satani. Basa iro tetoti harina kuna Mwari, rabva kunani? Rabva kuna Satani. Ukafamba wakuudza kuti hembe yakapfeka iyo ndini, uri mwana waSatani. Haleluya. Amen. Vana amai, chinzwai basa renyu ravakadzi naMwari muite. Famba tizwe mufundisi. Vachipemo vasina kutsamwa nenharo. Varume vanofanira vachengetera pakereke vasina kutsamwa, vasina kana nharo. Saizvozvo kuti vakadzi vashonge nguo dzakafanira. Zvinogara mirai
Kana wakapfeka trouser uchinamata unofunga kuti wakapfeka nguo yakafanira iwe. Dai kana mai. Kana makapfeka matrauzi nemaskini tight. Munenge miti makapfeka nguo yakakwana pana Mwari here. Kana makapfeka mini dress mini skirt. Munoti makapfeka zvakakwana pana Mwari here. Kana makapfeka madress ariko mazuva ano anoita kunge munhu akapendwa. Munoti makakwana pana Mwari here. Nekuti makaona kuti kumatrauzi hazvichaite. Mati maakupfeka madress maakupfeka anoita kuzora nemuviri wese wakafanana nemunhu akashama nakapfeka trouser. Pfekai nguo dzakafanira manyai machipemo vanokunyara anokuzvidzora. Zvino kana wakapfeka trouser uri kunyara here iwe? Uri kuzvidzora here? Kana wakatobora uchifamba panze apo varume vese vari kutarisa apo uri mukadzi wemunhu zvodzi mukaona here amai avo? Zvinoita mukadzi wekufamba achicheukwa nenyika yese nezvidhakwa zvina kana Jesu zvinocheuka mukadzi anoti anonamata. Zvidhakwa zvina kana Jesu zvinotochiva amai vanoti vanonamata nokuti vakapfeka nhumbi dzinonyadzisa vanoti vanonamata Mwari asi mumwoyo mavo vari Satani. Manya titi mungoti chidimbu chete handiti mukaona nasidza amai ngonyarara dzako Zamunopa vanhu vose ngadziuye kwandiri Yehova ngadziuye kwandiri Haleluya. Amen. Ndinozwa kuti dai Mwari ngahazvo panguva inoi vangotora hamu tikaenda paindiramba inetsana navanhu vakadai. Haleluya. Amen. Mwari hangu hazina nyaya yekuti hasanapedzawo basa pane panobva vandisvike handingazokanganisi kuda kwaMwari. Asi ndinonzwa mweya wangu kuti dai mweya wangu zvawo ndambonzita kunyangarika zvangu panapa ndaenda ndikaenda kunyika yakanaka chaizvo. Ndinokutaura hama dzinodikanwa, ndakambotorwa mweya wangu ndikaoneswa vakadzi vakanga vari kudenga vakanga vakapfeka mupfekero wakafanira vaine madhuku mumusoro mavo machena vakapfeka mupfekero wakafanira. Saka ndinonzwa tsitsi chaizvo nemakuva akazara panze apa. Haleluya. Ndonzwa tsitsi chaizvo nemakuva anofamba munyika umo. Ndonzwa tsitsi chaizvo nekuti vanhu ivava vakafa kudhara vanoda Jesu kuti vaponeswe. Zvino imi munonzwa vhangeri yakadai mangwana munenge makatovatodora. Ndotokutaurira pachena. Munonzwa vhangeri iyei yamunzwa panapa iyi inoti Mwari vada zvakati mangwana chaiye mune makambandidzira matrauzi muchifamba muchionekwa nevanhu venyika moti muona matamarasi enyika anokucheukai. Zvinoita mukadzi anocheukwa nezvidhakwa here? Woita mukadzi anocheukwa nenyika yose here? Tarirai kupfeka kwavakadzi vekwamwazha. Haungazivi kuti musikana kana kuti ndiamai asi vanoroorwa. Iwe nekushama kwako hausi kuroorwa. Ndendafamba ipapa nekufamba kwako nekushama kwako ikoko nematrauzi ako hauna kana imba. Asi kune vari kuroorwa vakapfeka iwayo amunoti matsika ndikuroore vari kungoonekwa nenyasha dzaMwari. Wakati uchashama ndokubva washama. Wakatanga utapfeka matrauzi nobva washaya nokuona vakakutora venyika vakakushandisa vakakuita chikorobho vakakusiya. Nokubva wabva ipapo ukati dzimweni dzenguva pamwe munyama pamwe nyaya yekuti trauzi hazvikatsoonekwa nobva wapfeka skin tight nobva wakushandisa futi.
vane motikari ivava vakakushandisa Amen. nobva wafunga kuti atikuonekwa muskin title regai ndipfeke bamshot nobva wakushandisa futi uri bamshot imomo haana kana kukuroora nobva waona kuti pamwe bamshot pamwe nyaya yekuti haana kufita rega ndioneo kumadresi ikoko nobva watenga dresi inenge sotepi nobva wakushandisa futi nezuva rachazava kupfeka ndo musa wachaonekwa kunzi mudzimai uyo mwari woti chikupaiwo murume obva wadi obva waroorwa imba yakanaka inobva kunani mukadzi akanaka anobva kuna mwari pfuma nemombe nenhaka zvinobva kuvabereki asi mudzimai akanaka anobva kunani kuna mwari asi ko zvino tine varume vakadzungaira mazuva ano vanotarisa bhodhi nekumeso hanzi ndiye mukadzi mumba unenge ugere nebhinya bhinya rokutambira karati mumba woti handei kuchecha anoti handiinde haleluya inochekwa iwe unoti inochekwa ubva ati haichekwi imba iyoyo imba yakarora namabhinya haina kana respect inobva kuna mwari haina kana rugare imba yakadaro haina ropafadzwa nani namwari ibhamburosi zvibhakera chete apa bvudzi ririmo rakarokwa ririmo musoro kamutrauzi kakapfekwa ndimugara ndakatuta bhegi rakarongedzwa kare ndoenda kumba kwamai vangu aleluya hakuna nhamo kumba kwedu ndoenda kumba kwamai vangu bhegi roga rakatorongedzwa riri pasi pomubhedha akateya kuti ndinoenda kunoendeka sahakudzokeke kudzoka ma1 manya fundisi vasava mubvudzi rakarukwa mazvinzwa ndine here ndataura vamwe vanogona kufunga kuti mutemo wechechi vangu maendendere vamwe vanongofunga kuti mutemo wechi asi kwete isi jesu akataura mumagwaro avo vakati denga nenyika zvingatoparara pane kuti mumwe wemitemo yakatemwa namwari irege kuitwa zvitori nari kudenga nyika zviite sei zviparare pane kuti vanhu varukwe musoro nekupfeka matrauzi nekuita barika kwamarangi vane vakadzi 30 ndakaona kamwe kainzi muprofita kachibuda kachinzi muprofita Emmanuel ane vakadzi 35 apa irope anoramata kwamarangi ane vakadzi 35 nevana 46 apa hana chikafu chekuvapa nditaurirei haka 35 unovaisa bike izvo zvikuna vari varunetsika nekuchengeta hwani chaiye rimwe riri kuti muprofita ane haka 35 nevana 47 ndibaba ivavo ane 48 years haana kumbochembera vakadzi vangani icheche Jerusarema mutori vashoma vanekwana vakadzi vomunhu wani vanhu vese vari munoma ndokubva ndaona mumwe akanga aine vakadzi 5 nevana 5 vachigara muka 1 room zvichibuda so payoutube so uchiona kuti vana vanhu kuti vakadzi ava vane njere dzekufunga munoramba mutange nyuchi muchinamatira pamurume umwe chete muchazoona kuti haana chainacho muramba muchienda ipapo nhamo pamusoro penhamo anogara mu1 room imomo ndo munorara vana ndo munorara baba nevakadzi vavo mangwana titakapfeka gemens inini ndine zvungu navanhu ava nekuti gemens ravanopfeka iri riripo paatari yaMwari kumusoro kudenga rinopfekwa nevarume 24 vakakomba chigaro chaMwari ndiyo zvenguo ichapfekedzwa vakaureva shoko raMwari vari pasi peatari yaJehovha kumusoro kudenga vakafira shoko raMwari zvichibva kuna zvakazarurwa 6:11 ndo pane atari iyoyo vari pasi peatari yaJehovha vachapiwa nguo chena asi inopfekwa nemunhu ane vakadzi 40 izvezvi manya mufundisi nendarama kana maparera mhete dzamunopfeka dziya ndo vanodzi maparera mazvinzwa kuti murege kware bvudzi rakarukwa iko zvino takati paJerusarema kana wakatendeuka pano tikabata musoro tikanzwa wakarukwa toti maisumukai endai kuPentecostal ndo kunonamatirwa vakadaro pano hatina matiri vakadaro
Haleluya. Amen. Eka mitemo iliko yakasiyana. Kuma Pentecost vanenge vachitsvaka mari bhozi vanopiwa mari. Amen. Isu hatina mari yatotora panapa. Saka hatikari kuudzai chokwadi kana kuti hatina mari yatotora kwamuri. Yes. Kuudzai chokwadi vano mupenyu kumusoro kudenga. Amen. Zvino vakomana aya vanenge vachinyengerera kuti imba izare nevanhu. Hatina here kunaka naye mai vangu tikaita vashoma Mwari ari pakati pedu. Zvakanaka chaizvo handiti. Topa tipembera kuuche hwamwari. Saka vakomana vaya vanenge vachiti uyai wandai muchechi. Yes. Vachita mamirako enhema. Vakaisa mabhaketi emari kumberi uku. Hanzi yangu yekupa. Hapana pakambonyorwa magwaro kuti yangu yekupa. Munhu anoda kupa ngaangobatsira munhu zvisingazikani. Kana muno mukereke mune munhu anenge aine nzara. Akaona ane nzara anofanira kubatsirwa. Amen. Zvisingazikani nekereke kuti haleluya tazobatsira baba ningi kana timai ningi. Yes. Hatidi zvakadaro. Kunonzi kunyengera. Zvaitoti chapane uruoko rugarike kudii kuziva handiti. Saka rutyi rukapa ruboshoreke kudii kuziva. Ko avo nezoti yangu yekupa handatozivisa kare kuti akupa. Manya ina kana nguo dzinodya mari zhinji. Vakadzi vaida zvinhu pamasocial media vada kupfeka hembe dzekuedhikasi ivo vasina mari vapfeka Gucci kuti alebai 3 months aida kutenga boots asi dziriko dzakachipa uko nekuti Mwari aiziva kuti musi waunopa haumbovigwa wakapfeka hembe inodhura. Zvinhu zvinongopfuura izvi hazvakana maturo. Umoita hondo mumba baba ari kuti haendei kumaChina iwe uri kuti haendei kuedhikasi apa mari inokwana hamuna. Tengai zvinoenderana nemubayiro wamuinawo. Ane mari matenga zvinodhura ka. Kana usina mari utengere zvinodhura. Itazotikwanirana nani newe. Vakadzi vakadaro vanonzi havana nhaka kuushawa Mwari. Ndovasaura varege kuva nezvi varege kuda kupfeka hembe dzinodhura manya. Asi ngavashonge mabasa akanaka. Pfekai mabasa akanaka vana amai. Sezvinofanira vakadzi vanoti tinonamata. Sezvinofanira vakadzi vanozviti vanonamata Mwari. Mukadzi ngaadzidze nokunyarara nokuzviisa pasi kwose. Mazvinzwa? Danyira zveimi makapeta maoko nekutonhwa nechando. Munonzwa shoko raMwari kuti roti kudii? Zvanzi kudii naye amai vangu? Mai Job hanzi chii? Mazvinzwa? Vakadzi ngaadze nekudii? Nokunyarara. Kunyarara ndokwekuti ivhangeri iri kuparidzwa. Wobva wasimuka uchirwisana nevhangeri kuti apo makanganisa. Dai mati zvakati. Haleluya. Urati manyani pedze ipapo. Mukadzi ngaadzidze nokunyarara nokuzviisa pasi kwose. Zviisei pasi. Vakadzi vane nhaka kudenga vanozvininipisa. Asi handitenderi. Unoona amai vangu havamairenhera. Ndogara ndakavasimudzira nemashoko akanaka. Amai ava vangu ava nekukura kwavo asi vanopfugamira zera diki diki vachiri paruremekedzo. Zvinotadzikwa naana mai mbudzi vechidiki ava vanoita mvura yekukanda negumbo. Handati modaro kamai mbudzi. Haleluya, haleluya. Asi chembere yedu iri panapa ine Jerusarema iyo tasechadonha pasi nekupfugama mumavhu chaimo chaimo. Takambotaura munyoro tikati mai denhera unotishamisa chaizvo. Tinotya nekuita kwavo. Dai tawana kwaliti yevanhu vakadai pakunamata. Shokwadi umambo hwokudenga ndivo vakadaro. Vanozvityora kunyange tiri vana kwavari. Titori vana kwavari. Hatikanzwisisi vedu ndiamai. Haleluya. Vakomana chimbaombererai maoko chero mune godo. Thank you. Famba things. Asi handitenderi mukadzi kuti adzidzise kana kuti ave nesimba mazvinzwa omurume asi ngaanyarara. Right, mazvinzwisisa. Sokonzai pakudzidzisa apa
asi handitenderi mukadzi kuti adzidzise. Handitenderi mukadzi kuti abate maiki achiparidza ari kuno kumberi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndikudenga zvinoda chaplain uya wekuzayoja. Hazvitenderi zvazvo. Vana amai munoparidzirana kuruwadzano. Ndosa kune sevhisi yeruwadzano. Kuna vanovhura basa, kuita vanovhara basa, ikoko kuruwadzano. Zvino chaplain anoparidza ari kumberi zvake. Kana apedza kuparidza oparidza zvake chapreza. Ojamba chirowa chapreza ari kumberi muchechi imomo. Ndosaka Mwari vakazviona kuti topesa takurudzira macheso muno. Vakati vakadzi ngavabve nekudii nekunyarara ngavazviise pasi. Asi inzwai, handitenderi kuti mukadzi adzidzise. Zviri nani hazvo paJerusarema tinamate tiri vashoma, asi kusina mukadzi anoparidza pamberi petemberi yaMwari, nokuti ndomurawo. Kana muda kuparidza muenda muserumu, ndo maanoparidza vakadzi imomo. Muno munoparidza varume. Satani murume ngarowe nechii? Nevarume. Muri kuzviramba here baba? Ndipei rugwaro runozadzisa mashoko iwayo. Mati kuti right. Vanenge vachitochiva. Ndafuna kunzwa zvakanaka. Ndamukati kuti vakadzi ngavabadze 4 minutes. Varume vanenge vachitopomba vagere papapa. Kamai kachipishuka kari kuno kumberi. Kajamba kuenda mudenga umu. Ana baba vari bizi kupomba vagere panapa. Aleluya. Mwari vaizviziva izvozvo. Hamuzamuzvioniwo zvinopfekwa nevanhu vanamata kumaPentecostal. Ndakashamisika vamwe amai achisvika kumba kwamuprista machingura, vachitora vamwe amai vakanga varipo ipapo. Zvinhu dzinokuenda kuchechi. Vanga vakapfeka chidhezi asvika panapa. Tikazaa tichitaura machingura. Tikati kunoponwa here kuri kuendwa. Fambi dzakatiza kunyika dzakaya kumachechi kuzokanganisa vhangeri yaMwari kune vanoparidza vhangeri yaMwari, nokuti akamira fours ataura nababa Tonya vanenge vapomba kudhara ana baba vagere pasavo. Vari bizi kuti haleluya. Vana vari kuti amai akanaka agere pasi mumwoyo make zvaangaita kuti haasitera shoko. Ari bizi kutaura mukadzi ari kuparidza ndo akutarisa. Saka baba hatenderi kuti mukadzi aparidze. Mutumeni baba mufundisi. Asi handitenderi mukadzi kuti adzidzise. Mutumeni futi. Asi handitenderi mukadzi kuti adzidzise. Mutumeni futi. Asi handitenderi mukadzi kuti adzidzise. Handisi ndataura kuti Mwari vakataura. Havatenderi kuti mukadzi adzidzise ari kumberi kwevarume. Manyai nako. Vazive basa ravo. Kana kuti ave nesimba pamusoro pomurume. Izvozvo kuti vibve mudzimba woti ukatambira mari kuti ndeyako. Asi ngaanyarare. Utori gava rechidzimai. Ngona wakadaro uri mukadzi gava. Ndo makava akanyorwa kuna Ezekieri aya. Akanzi vaprofita makava azvinangopera kuvaprofita. Kutori navakadzi makava okuti kana akatambira mari anoti ndeyake. Akawana mari yakawanda anoda kubvata anotonga murume. Igava remukadzi iroro. Wakamwana kupi mukadzi iye? Wakamwana sei? Wakaroora gava iwe. Obvatika mari kako kerora tokadzorera. Obvatika zvatika ndodzorera mari yako yerora. Ndodzokera kumba kwedu. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya vana amai. Amen. Muri kurwadziwa here kana kuti muri kufara neshoko? Hamuzotauri zvamunoda maendere kuti vanotaurisa vanotuka vanhu. Hatisi kutuka vanhu vatendanditi. Tiri kuteera magwaro handiti. Zvoda shoko rani? Ramwari. Alright, manyai tibve papo. Vazive basa ravo. Nokuti Adhamu wakatanga kuumbwa. Adhamu ndiye akatanga kuumbwa naMwari.
nokubva Evha azoumbwawo naAdamu haana kunyengerwa, right. asi mukadzi akanyengerwa akapinda panhau yokutadza Mwari vanoti mukadzi ndiye akatadza. Kana mukaverenga magwaro zvinonzi Adhamu ndiye akatanga kusikwa, tevere Ivha. Asi iye Adhamu haana kunyengerwa, asi mukadzi ndiye akanyengerwa akasvika pakutadza. Asi ane zvinozongomuponesa chete pakutadza kwaakadii kwaakaita mhanyadzi 15 asi uchaponeswa nokubereka vana. Mazvinzwa mutumeni ipapo, asi uchaponeswa nokubereka vana. mutumeni futi ipapo, asi uchaponeswa nokubereka vana. mutumeni kekupedzisira, asi uchaponeswa nokubereka vana. muchaponeswa nokubereka vana chete kana vachirambira pakudii, kana vachirambira pakutenda nerudo neutsvene pamwe chete nokuzvidzora. pamwe chete muine kuzvidzora. Yapera manya yenyu mufundisi webhuku, pindaipo paya pazasi. Haleluya, haleluya. Amen. Tushandura magwaro edu. Toenda kubhuku yekutanga yaGenesi. Bhuku yekutanga yaGenesis chapter 6. Mavara makuru aripo. Anoti kudii? Kutadza kwavanhu nokurohwa kwavo nemvura. Vanhu vakatadza ndokubva varohwa nemvura naMwari. Toibata po namba mukati. Ibate tinzi. Yoti kudii? Panguva iyo kwakanga kuna vanhu varefu kwazvo panyika. Panyika pakanga paine vanhu vakareba kudarika chechi inoi. Napashureyo kana vanakomana vaMwari vakapinda kuvanasikana vavanhu. Chinzwa zvakaitika. Vakavaberekera vana. Zvakaitika. Satani akanga atoba dzimwe ngirozi kudenga nokunyengera. Satani zvaakanga aine simba rokupinda mune dzimwe ngirozi, akawana simba rokunyengera dzimwe ngirozi. Ngirozi dzadziri kudenga dzikatanga kurwisana naMwari, dzikatarisa panyika dzikaona vakadzi vakanga vakanaka, ndobva ngirozi dziri kudenga dzikachiva. Ndo dzakanzi vanakomana vani vaMwari, nekuti ngirozi hadzina kuberekwa asi dzakasikwa naMwari. Haleluya. Ndosaka vachinzi vanakomana vani vaMwari. Havana kusikwa, havana kuberekwa nani? Navanhu. Vakasikwa nani? naMwari. Ndo zvamuchaita kana maenda kudenga, munenge makunzi vanakomana navanasikana vaMwari. Munenge maane miviri yekudenga, miviri mitsva, miviri isingafi, isingaparari. Mabva munyika yechipiri atichapinda manyatinzwa. Panguva iyo kwakanga kuna vanhu varefu kwazvo panyika. Panyika paya paina vanhu varefu. Napashurewo kana vanakomana vaMwari vakapinda kuvanasikana vavanhu. Ipapo ngirozi dzakachiva vakadzi vakanga vari panyika, ivo vakavaberekera vana. ndokubva vauya vakaita vana pale panyika. Ndivo vaiva vanhu vane simba vakare. Vanhu ivava vade vakanga varipo nhasi maipera nokurohwa nekuzvinyirirwa, nekuti vakanga vaine simba, vakanga vari mamhitsa mhai vaidarika rufu iyo inoikwenda kuseri kwerufu. Vakanga vakakurumbira, vaive mukurumbira navo. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika. Zvino Jehovha akabva atarisa akaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kwawanda, nendangariro dzokufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa. Vakanga vachifunga zvakaipa nguva dzose. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika. Mwari vakazvidemba kuti akavasikireko vanhu ava, akava neshungu pamwoyo pake, vakava neshungu pamwoyo pavo. Jehovha akati, Mwari vakati, ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika. ndakuparadza vanhu vangu vandakasika ndakuvabvisa panyika. Vanhu nemhuka nezvinokambaira neshiri dzedenga, nokuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. ndakuzvidemba nekuti shiri dziri kutadza, mhuka dziri kutadza, vanhu vari kutadza, zvose zviri kungotadza. Ndakazvisikirei zvinhu izvi? Asi Noa wakawana tsitsi pamberi paJehovha. Akawanirwa tsitsi pamberi paMwari.
marudzi anowa ndiwo marudzi anowa ndiwaye. Noa wakanga ari munhu wakarurama, akanga akarurama Noa, asine mhosva mumarudzi ake. Noa akanga asina mhosva pamarudzi ake. Noa wakafamba naMwari. Noa rume aifamba naMwari. Noa akabereka vanakomana vatatu. Noa akanga aina vanakomana vatatu vaiti Shemi, Nahami naJafeti. Nyika yakanga yakaora pamberi paMwari. Nyika yakanga yakaora sekuora kwakaita munomu nekushaya vapurezidendi kwatinako kwekuti munyika munomu during the lockdown makalonjwa Satanism church muno munyika munomu ikabuda chitaura paETV. Munozviziva wereshi kuti mazuva akanga akavharirwa vanhu machechi achirambidzwa kupinda vakatendera Satanism kuti ilonje chechi yavo muno muSouth Africa. Makalonjwa Satanism church pamazuva ekuvharwa kwamachechi aMwari vakasimudzira hatari yaSatani. Ndokuratidza kuti nyika ino haina mutungamiri. Mareba akagadzirwa moto iwayaya. Regai ndikutaurirei, madzimambo iwayaya ndo achauraya vanhu vanonamata Mwari panguva inouya, nekuti vachapadzirwa chokwadi choushe hwaMwari, vachiudzwa kuti vakomana ini muri kulonja chechi dzaSatani dzaMwari makavharira, muri kuti lockdown mupana corona. Asi takaona masatanist akapfeka magemenzi matema vaine matatu nekumeso nengochani dzaivapowo ipapo. Satanism inongodudzwa nengochani dzowanikwa ipapo. Haleluya, haleluya. Ngochani dzakarambwawo magwaro naMwari, asi kuchechi yaSatani dzinodii? Dzobvumira. Pano apa pakauya munhu anozviita ngochani, anofanira kutanga areurura oita somurume. Kana ari murume tozomutendera kupinda panapa. Kana ada kupinda panapa aine bhevhi yekuti mukadzi iye ane gokora rechirume nebvi rechirume, totidzokera kunyika. Nokuti murume kuyanga akapfeka skin tight munongora kuti iri zipi nderemurume nemabhonzo. Haleluya. Ndakambokutaurirai kuti kune ngocheni yada kuitwa munamato. Ndikaiti ngaitange yareurura ndizive kuti murume here kana kuti mukadzi. Ndikaziva kuti murume munamato ndichaita. Akatiza kuziva paakamira. Tikati moziva kana maakuziva kuti muri murume here kana kuti muri mudzimai, ndokumusha yeye mwana waSatani. Manyatiti. Nyika yakanga yaora pamberi paMwari. Sekuora kwayakaita munyika munomu, nyika yakanga izere nokumanikidzana. sezvo toitika panguva inoi. Mwari akaona nyika kuti yakaora. Mwari vachazoona kuti panguva inotera kuti nyika ino yazonyanyisa kuora, yakunhuhwa. Nokuti vanhu vose vakanga vaodza mufambiro wavo panyika. Vanhu vese vakatoedza izvozvi mufambiro wavo. Ipapo Mwari vakati kuna Noa. Mwari akabva vaudza Noa, kupera kwavanhu vose kwasvika. chiregai ndikuudze imi, kupera kwavanhu vose kwasvika pamberi paMwari. Nyika ino yakagadzirwa moto, yaNoa yakanga yagadzirwa mvura, asi ino ine rudzi rwanhasi rwakagadzirwa gehena. Haleluya. Panopa mupostori murege kuchema, munenge munyangadza Mwari. Regai vekunyika vachemane nekuti chitunha chinenge chafa, nekuti chiri kuenda kugehena. Panopa mupostori kudenga kunoitwa pati, anoitwa mabiko, vanoti mufaro wauya kumusoro kudenga, mwana auya kumusha. Haleluya. Manyai. Nokuti vakazadza nyika nokumanikidzana. Vakazadza nyika nokumanikidzana izvezvi. Tarirai. Chavauraya pamwe chete nenyika. Muchaurawa pamwe chete nokuparadzwa kwenyika inoi. Uzviitire areka nomuti wegoferi. Imi chizvivakira areka mwoyo menyu yekuchengeta shoko raMwari. Uite makamuri muareka. Chinjako. Mwari wedu tinaye twakudza Jesu. Mwari wedu twakudza Jesu. Mwari wedu twakudza Jesu.
Mwari wedu iye wakatuma iye wakatuma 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 iye wakatuma Mwari wedu iwe Mwari iye wakatuma wakatuma iye wakatuma Haleluya, haleluya, haleluya. Mwari wedu tinaye wakatuma iye Jesu tinaye ngatimukudzei ngatimurumbidzeyi nokuti anogara nokusinga mberi manyatizi. Haleluya. Amen. Tishandura magwaro edu toenda kubhuku yakupirwa yeprofita Maraki. Tibatira 4 chapter mukati. Kwete marangika. Maraki. Maraki, mprofita Maraki. Profita Maraki bhuku yekupedzisira kuOld Testament. Mukatsvaka marangi hamumuwane mumo. Upedza Bible rese. Wanhamba yoti. Nokuti tarirai. Profita Maraki munewana panogara Old New Testament pakati. Nokuti tarirai. Tarirai. Zuva rinouya. Zuva rinouya. Rinopisa sechoto. Zuva iri rinenge richipisa sechoto. Ipapo vose vachazvikudza. Ivo vanozvikudza. Ipapo vese mutumene uyezoverenga wachinakiro. Ipapo vose vanozvikudza. Iyo zvawanakirwa. Haleluya. Ipapo vese vanozvikudza. Navose vanoita zvakaipa. Navose vaitire zvakaipa. Vachava samashanga. Vachaitwa samashanga. Iyolo. Zuva rinouya. Zuva rinouya. Richavapisa. Zuva rinouya richavapisa. Richavasiya mudzi kana davi. Richavasiya mudzi kana davi. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehoho. Ndo zvinoreva Mwari. Asi imi munotya zita rangu. Chinzwa imi kavatendi vanotya zita raMwari. Muchabudirwa nezuva rokururama. Zuva rinouya rikupisei. Asi muchabudirwa nezuva rokururama. Rokuporesa pasi pemapapiro aro. Muchaporeswa pasi pemapapiro ezuva. Muchabuda muchitamba semhuru. Imi vamwe vachitsva muchabuda muchitamba semhuru mudanga. Muchatsikira vakaipa pasi. Imi muchatsika vakaipa pasi. Nokuti vachava madota pasi petsoka dzenyu. Iyo vakaipa vachava semadota pasi petsoka dzenyu. Nezuva randichaita izvozvo. Iro rizuva richaitwa izvi naMwari. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndo zvinoreva Mwari wehondo. Rangarirai murayiro waMozisi. Chinzwaika murayiro waMozisi muranda waMwari. Wandakamurayira paHorebhi. Iye akarayirwa paHorebhi. WavaIsraeri vose. WavaIsraeri vose. Zvandakatema nezvandakarayira. Zvakatemwa naMwari nezvavakarayira. Tarirai. Ndichakutumirai muprofita Eria. Ndoda kukutumirai muprofita Elijah. Zuva iro guru raJehovha rinotyisa risati rasvika. Zuva iro raitaurwa ndozuva rekuuya kwaJesu. Ndo raitaurwa rainzi zuva guru. Zvino chinzwai, pane zuva guru richauya zveJesu ravachasembavha. Iyo uchadzorera mwoyo yamadzibaba kuvana. Kuchadzorwa mwoyo yamadzibaba kuvana. Nemwoyo yavana kumadzibaba avo. Nemwoyo yavana kumadzibaba avo. Kuti ndirege kuuya ndirove nyika nokutuka. Kuti Mwari varege kuuya kuzorova nyika nekuituka. Manyaya. Yapera. Alright. Vese yacho yabva yanakidzaka. Haleluya, haleluya. Zuva guru rokuuya kwaJehovha Mwari risati rasvika raitaurwa. Nayo yaitaurwa apa yakanga iri yokuuya kwaJesu pamusoro penyika, achizofira nyika kuti nyika iponeswe. Haleluya. Ndo rainzi ndichatuma Eria, ndiye Johani. Haleluya. Akauya ari mubhabhatidzi. Haleluya. Akauya nomweya waEria. Mweya waEria ndo Johani.
Mazwisisa? Ndosaka papa nonzi Elia wakaenda nechamupupuri ndobva zvaonekwa kudenga kuti aiwaka hakuna mbeu ingaita mbeu itsva ikasaora ikasadyarwa nokuora nokumera. Saka zvaifanirwa kuti Elijah azofa sekufa kunoita vamwe, ozomuka sekumutswa kunoitwa vamwe. Saka zvino Elijah sezvaakaenda nechamupupuri mweya wake wakadzoswa ukava saJohani ndokuzofa. Haleluya. Saka rugwaro runototi iwe ndiye Elia ndiye Johani. Haleluya. Saka akabva adzorwa akazofa sekufa kunoita vamwe, achikura nzira yaJesu achinzi Johani. Akaya kuzofa kuti afe sekufa kunoita vamwe, kuti ave chibereko chomuviri mutsva waizomuka sekufa kunoita vamwe vachimuka muna Jesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndatenda hangu. Tishandura magwaro edu. Manyai. Tienda kuna zvakazarurwa 12. Zvakazarurwa 12. Mavara makuru aripo. Anotiji. Mukadzi neshato. Mukadzi neshato. Teibatira 11 namba mukati. Totangira mukati. Ivo vakamukunda neropa regwayana. Isu tazomukunda neropa regwayana. Shoko rokupupura kwavo. Neshoko rokuparidza kwedu. Havana kuda upenyu hwavo kusvikira parufu. Isu hatina kana kuda upenyu hwedu kusvikira parufu. Ndosaka muchiona tichiparidza vhangeri rekuchalenja ngavatiuraye tonamatira muno. Haleluya. Ndosaka muchiona tiwedza vhangeri iyoyi nekuti haisi kupesana nemagwaro aMwari. Izvezvi tikangoparidza tichikuparidza tingoti ninga akanaka, ninga akanaka iye akaipa, tanamata chifananidzo. Ndosaka manzwa baba mufundisi muapostora waJesu achitaura kuti iye zviro kwazvo hakuna Mwari anonzi Mwari wanhingi sezvinoitwa kumasokwe, Mwari wababa Johani. Iye Johani ndiye gandanzara akazofa ane akadzi vaviri, akatozofa arasikawo, atosiya Johani masowe, abva Johani masowe Saturday, anonzi gandanzara, ndiye vanoti Mwari wababa Johani. Arasindovengwa panapa. Vhangeri asingoonekwa nemumuri panoka. Itori live Facebook izvozvi, tiri palive kune vatoona izvozvi. Vari kure kunyika dzakasiyana siyana. Vari kuona vhangeri royarere. Saka mutori palive muri panapa. Saka ndatovengwa panapa nekufacebook iyo live iri kuitoitika ikoko vari kundivenga izvozvi. Ndipedza vhangeri chokwadi. Ndichivaudza kuti hakuna Mwari anonamatwa achinzi uyu ndiMwari wababa Johani. Johani ndiye gandanzara akafa ane vakadzi vaviri, ivo vakaita mukadzi wani. Ndivo Mwari vanonamata iyoyo, Mwari wababa Johani, Mwari waAndereya, Mwari waGinatiyo, Mwari waTsvimbo Mutauro, Mwari waDhamureta. Makambozwa kuti Mwari wati kudii? Josi vakati kudii kana baba kunamata? Vakati kudii? Mai baba Ndoni vakati munoti chii kana munamata? Zita renyu ngaridii? Ndemama pamai gavazotara achinzwika. Haleluya. Kana muchinge monamata munoti baba vedu vari kudenga. Zita renyu ngaridii? Asi buda wakanaka napaground apa uone
vanotanga vakudza Pita, vabva kuna Pita vaenda kuna Abrahama, vabva kuna Abrahama vaenda kuna Andereya, vabva kuna Andereya vaenda kuna Gnatio, vabva kuna Gnatio vabva vati Pita ndiye akapiwa makiyo kudenga, vozova kuna Jesu naMwari. Haleluya. Hatina chinamato chakadaro. Pamunamato takapiwa naJesu munoti Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, umambo hwenyu ngahusvike, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvinoitwa kudenga. Tipeiwo nhasi kudya kwedu kunotiringana kwamazuva namazuva, motiregerera mhosva dzedu kufanana nesu tinoregerera vanotitadzira. Kana uchiziva kuti hauregereri nyarara ipapo ugare wanyarara, nekuti unonorohwa kudenga. Kudenga kune mboma imwe isingaite nemunyu. Haleluya. Kune mboma kudenga. Saka hakuna Mwari wababa Johani, hakuna Mwari waPauro mazhe weAfrica, hakuna Mwari akadaro, hakuna Mwari waPauro mazhe weAfrica, hakuna Mwari waEzekieri Goti, hakuna Mwari waPapa Magaya, hakuna Mwari waEmanuel Makandiwa, hakuna Mwari waApostoli Chiwenga, hakuna Mwari waMutendi, hakuna Mwari waElijah Mugodi, hakuna Mwari. Haleluya, haleluya. Kurika munhu padho. Haleluya. Uweza rongona madaiti Mwari waMugodi, asi kwaMugodi hakuna hako izvozvo. Havana mati vachidaro. Haleluya. Patinokwenda one song yandakavenga chete, imwe yavakamboimba yekuti zvakaitwa naElijah Mugodi zvakafadza mwoyo wangu. Ipapo ndeti kana vasvika ndainyarara. Haleluya. Chakaitwa naJesu ndicho chakafadza mwoyo wangu baba Mashindi. Chakaitwa naJesu ndicho chakafadza mwoyo wangu baba Antoni. Hakuna chakaitwa naEzekieri Goti chinokufadzai. Hakuna chinoitwa naMagaya Papa kana Bushiri chinokufadzai. Hakuna chinoitwa naEmanuel Makandiwa chinofadza. Kunze kwechinoitwa naMwari ndicho chega chinofadza. Ndoparidza vhangeri yaMwari kuti muponeswe. Handizvere mufundisi webhuku. Amen. Famba. 12 number. Saka farai kudenga nemiyo munogarako. Chifarai kudenga nemunogara ikoko. Mune nhamo imi nyika negungwa. Vane nhamo nyika negungwa. Kuti mweya wakaipa waburukira kwamuri. Mweya wakaipa wakatirwa pasi. Wakatsamwa kwazvo. Wakatotsa. Ndinoziva kuti kune chinguva chiduku. Ari kuziva kuti Satani ane kanguva kadiki-diki, ndosaka muchiona ari kupa kuti iko zvino kuve nezvidhakwa zvechikadzi. Taiziva kuti zvidhakwa varume, iko zvino kwatove nevakadzi vanodzatsa hwahwa. Iko zvino vakadzi vanotodhakwa kudarika varume. Haleluya. Mukadzi anotodhakwa kana kuti murume asingatodhakwi. Yoita imwe imba yandakambogara ndakapota ndatsviramo. Haleluya. Ndakafa ndiri kuhope, vanhu vari bhizi kurova mukova kuti wakutsvira mumba iwe. Zvidhakwa zvanoka, murume anoka, amai vanoka, stovhe yakatsvuka kuti haredhi imba yakutanga kubvira. Ndikupepuka imba yakavharika nehutsi. Zvidhakwa zvakatira pata kudai. Hazvisi kuzava kune makii. Ndinoda ndozopaziva kuti tibudemo. Ndomusi iwoyo guma kugarawo ipapo. Ndichangopinda. Ndakangopinda munhu ndakabuda. Haleluya. Famba tisi. 13 number. Shato yakati aona kuti yakandwa pansi panyika. Satani akati aona kuti akandwa panyika. Ikatambudza mukadzi wakazvara mwana. Mukadzi akazvara mwana komana munomuzivawo. Munomuziva kuti ndiani? Ndiani? Taurai tinzwe. Maria. Ndiani? Maria akazvara Jesu. Chokwadi. Mufundisi vanofamba namagwaro. Tokwaisai mai general mai munyori naye. Muropa rani raJesu. Iwo wakadya paseka here mai?
muchava mutorwa kusvika gore rapera. Kana mukafa izvozvo mai munyora hamumuki nokuti hamuna simba rekumutswa. Nai gore rinova muzodyiwa Pasika kana matenderwa naMwari. Fambai. Ipapo mukadzi akapiwa mapapiro maviri egondo guru. Ipapo Maria akapiwa simba rokutiza nemwanakomana kuti abukire kurenje kunzvimbo yake. Nokuti Herode akanga atopindwa naSatani kuti ave Jesu asati azadzisa basa vaida kumuuraya achiri muduku, nokuti akanga atonzwa navatumwa kuti nhasi chaiye muguta rino raDhavhidhi kwazvarwa muponesi, mambo, ishe. Vakati umambo hwaenda kuti aburukire kurenje kunzvimbo yake, kuti nguva nedzimwe nguva nehafu. Ndopavakatizira kuna naIjipita kwasingaonekwe nenyoka, kwavasina kana kuonekwa nana Farao. Ipapo nyoka yakabudisa mvura muromo mayo, yakaita sorwizi shure kwomukadzi kuti akurirwe norwizi. Ipapo nyika yakabatsira mukadzi. Ipapo vakabatsira Maria kuti vavige mwana. Nyika ikashamisa muromo wayo, ikamedza rwizi. Chokwadi. Rwakabudiswa neshato mumuromo mayo. Chokwadi. Zvino shato yakatsamwira mukadzi. Shato yakabva yatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa navamwe vana vake. Yakaenda kundorwa nevana vaMwari vanochengeta murayiro yaMwari. Vana vanochengeta murayiro yaMwari navanobata kupupura kwaJesu. Nemi munobata kupupura kwaJesu. Ikamira pajecha regungwa. Satani akamira pajecha regungwa. Ichipera chinja zvenyu. Aleluya. Pano ndinongopedza nezvaJesu chete. NezvaJesu chete nekuponeswa kwedu. Mufonesi ndati munjagara kana diki kana azovhara nako atiti ndati kai kubvera ngaraira tuka endai kuna ituti motokoza kana kopedzera manye ndakutopedza shandura magwaro edu. Toenda kumashure kwacho zvakazarurwa 11. Zvakazarurwa 11 mavara makuru aripo anoti kudini pumpu zviviri. Right. Isu vaparidzi tikapedza kuparidza kuchaiva zvapumpu zviviri zvichaparidzira nyika kuti nyika zvimweni dzenguva ingatendeuka asi vacharamba kutendeuka. Ndiimbirewo mweya waBaba chidimbu chete. Haleluya. Mweya waBaba urege ubate chi? Ubate basa. Maita zvakanaka mai. Manye. Namba yoti. Zvino ndakapiwa rutsanga rwakaita somunonzo. Takapiwa rutsanga rwakaita sechimbo. Zvikanzi kudi. Simuka. Uyere temberi yaMwari. Uyere temberi yaMwari. Natari. Nevanonamata mairi. Nevanhu vari kunamata mairi. Asisiya ruvazhe ruri kunze kwetemberi. Musaruyera. Nokuti rwakapiwa vahedheni. Haleluya. Tsamba basa iri kunani vapostora. Tsamba yatirizo zviri kunani.
aiwa tirichesi ndozvakanaka tizonosangana kumusha wababa handiti manyaitidzwe chinonzi kunamata magwaro hausi mutembo kana dongo. Haleluya. Iyo zvose zvinongoitirwa vanhu vasingatendi zvadzikisawo kutenda kwavo. Haleluya. Ndopaya pamunotsvaka maprofita mamaona muprofita enhema anokupai matombo 100 muhomwe unopesa wapo amina mato 10 usingazivi kuti unoshandei usvakomba wa confuse hauchazivi kuti wanzi unokaenda pabasa uyu wotsamira uyu unopa wadyisa murume uyu unopa wakutuka mwedzinza. Haleluya. Chikuru kunamata nokutenda kunani? Kuna Mwari. Maprofita zvichapera zvokuprofita naizvo zvizvi chiprofita chapera kukesera rudo vajaira vaya kuti take it what I receive and mene vachaenda kupi nokuti vakomana havana vhangeri. Haleluya. Zvichadii? Zvichapera. Kuprofita kuchapera nendimi dzichapera kuchesera rudo pakati penyu. Haleluya. Mani asi siya ruvanze ruri kunze kwetemberi musaruyera nokuti rwakapiwa vahedheni vakapiwa vana vasatani vachatsika guta dzvene mwedzi na 40 ndicharayira zvapupu zvangu zviviri kuti zviprofite. Baba vacharayira zvapupu zvavo zviviri kuti zviprofite. Zvakapfeka masaga ane churu china 206 ndiudze kuti mazuva mangani 1260 vaomberei maoko vari kufamba neshoko raMwari memujoma. Haleluya. Baba ndo vauka vasina havo kuuya asi mweya unotadza ndounodii ndobvandi amai vakanamata baba vakasanamata amai vanoponeswa baba vakudi zvavo vanokangwa baba vakanamata amai vakasanamata mai vanodii vanokangwa zvavo. Saka amai baba mujoma vaenda kubasa here vaenda kupi? Amurwana avanaudza amai kuti vari kuindevi orati manyaendange chaptaero ava ndiyo miorivhi miviri nezvigadziko zvimwenje zviviri zvigadziko wenyika. munoziva kuti varume vanodonza vakadzi pakunamata pane kuti varume vanosimudzira vakadzi pakunamata asi ototi varume ndoinotori ngoro akafa mukadzi itori ngoro penyu. Haleluya. Ari apostoli. Varume vanodzinga vara vesatani asi murume anorembedza mazindebva achidhodzwa nemukadzi. Handekani kuchechi baba kana handekani kuchechi ndorambotsvaga mari. Haleluya. Varume vanofanira kuti varove chi Satani. Isaiwe. Sema badi Satani nawe yafuti. Mura yenda kutofamba. Tisapedza nguva handizvo. Varume vanofanira kusimbisa vakadzi pakunamata. Handiti. Vakadzi varizopedzera kutozowo kunamata nokuti anenge asingasimbiswe. Haleluya. Anenge asingasimbiswe pakunamata. Saka tinoda varume vakasimba pakunamata. Handizvo mai vangu imi imini pakona paimi munofanira kuti muite zvokuti baba vakuteerere pakudii nekuti mukaona vasingakuteereri kureva kuti pane zvimwe zvanomuchita zvisingaenderani pamwe navo pamwe hamusi kuvateerera pamwe muri kuvapa chikafu nebhusu vabanhanikira vabanikira zvipi vabakera chikafu icho. Haleluya. Saka chinopa kuti murume ari kunyika auye kuchechi
mabatirwo anenge achiitwa nemukadzi. Kana mukadzi aitondobata chiuno achitiputseka mukarana wakucheche aiti kuna mari kucheche. Haleluya. Haundiudze zvekutaura iwe sena upenyu hwangu. Upenyu hwangu ndehwangu, ita zvaunoda, ndoenda. Muri kubva toenda. Yatopera toya tovharo.